Saka ndizo nyaya tauya kuti tinyatsonzwisisa zvakamira sei. Ndingogona ndapiwa tusvitsa mashoko ndikuyanzwa. Zvaitoda kuti zvandiri kutaura izvi, muridzi wemhosva ari padhuze, handimandinzwa, ndanga aripo vachizvipindurira ndichitaura ndiri kuti ndinotaura zviripo zvacho. Handimuninzwa here? Ndinotaura zviripo zvacho. Nharaunda yese kuti izomuke zvese, nyandu nyandu ndini wacho, nyandu nyandu wese azomuke ndiani? Ndini wacho. Inini ndakatorwa nasekuru vakabereka baba wake, inonzi Chapasi Zarama, inonzi Chapasi. Ndakatorerwa kuNyungwe, kuTete Changara, ndobva ndakatorerwa rugara ikoko. Waitora kuti ndichengete mukomana uyu ndakagarira, ndipo anozosenza basa raari kuda iye sekuru wavo. Saka ndakauya munzvimbo munomu, tobva tandaenda uko munzvimbo munomu, ndinofanira kugara munomu. Tagara, tagara, totagamuchirwa nasabhuku wagachira waSaunyama. Tagara makore. Mukomana ndazogona tika ndachiuya kusazisa zvandakatorerwa, ndibva ndauya, ndauya kuzotongai nematambudziko anoonekwa kune masahwira tinobatsira. Tikapinda saizvozvo, tagara pano. Saka yekutanga musoro wamuri kuda ndewamai mai Mukunza Esima. Esima akauya nemunhu, mwana wake ari kurwara, ari kurasa njere. Ndinobata izvozvo, kurasa njere ndinobata. Auya naye, ndiri kuda kubatsirwawo sekuru, mwana wangu. Ndikati azvakanaka. Mitete yakabvisa, ndabatsira, ndabatsira, ndabatsira. Aigara akasungwa pacheni kuzosvika zvawanani. Zvakanaka, i ndikuda kuti undibhadhare musharo wekurapa munhu, utore munhu wako. Tipe ako mbudzi mbiri, sezvo mune ukaukama nemukomana ndakagarira. Hanzi azvakanaka. Wakabva wabvisa mbudzi yavo imwe, ubva wagarawo. Kugara kwawaita ikoko kuti asumuke mukomana kuti aisvike mumusha, ndopakazomuka zihondo. Kwanzi a ndiri kukumbirawo kuti mundirindire pamusha semarindo andikuita pano. Ndiri kukumbira kuti mundirindire pamusha, mhepo yemabata iyoyi ndikatakura munhu akaenda pamusha inodzoka, saka nda kuti mundivharire mhepo. Ndikati zvakanaka, iwe wega mwanasikana zvinokwanisika here? Unozozvikwanisa here? Kwanzi anozvigona, murume akashaya basa, ndozvimirira mushande wangu. Ha, zvakanaka shamwari, ngatipinde pamusha pako. Abvisa mutete wako, pinda pamusha. Ndagadzira zvandagadzira, ndagadzira zvandagadzira, ndezvizvi, ndapedza nazvo, asi unofanira kuzoripa. Kwanzi a ndichazotsvaka zvokuita. Apakanaka, tifa tagara ivo, tagara ivo, tagara ivo. Ndichibvunza mukomana, iwe hama yako iyi ida kuzosvikepi nezvinhu izvi? Iye nhasi achikwanisa kudini kuzvimirira? Mangwana kana iwe usisipo, kana asisipo, zvozoitwa sei? Kwanzi haa, hazvinetsi ba, uyu ihama yangu, zvichaita. Ha, ndio zvichaita, wazoburana wega wega. Ndamba ndaona kuti arega ndise tsotso, tsotso ndinoisa, ndinoisira twanga tuonekwe. Ndapota, tikaonekwa tafumuka. Vandu vandinzwa here? Tinogara mudende, tinogara mamunogara, but hatibvumirwe kuti tionekwe. Saka tinogara ndiri pano, tikaonekwa chete, haa, zvivine zvakanaka. Wanatsika mutanda ndakavaudza, ndizvo ndizvo, waibva wazviona kuti haa, uri mukuru mukomana. Ndati nyangwe makarombawo henyu, vati vanhu vangu havabudi kuti muonane navo. Kwanzi apa kanaka mukomana wakanyaura, wakaenda, wakauya pano, wachiziva mutana wese kuti wakasvika nasabhuku, wakauya naye, ndizvo ka, wakauya naye pano. Handina kuti ndakati kuenda, unogona kuenda, enda hako, asi uchauya nawo pano. Mukomana akaenda kundicheneswewo kuti ndiri zvakanaka, but mukomana ane zviro zvaanazvo, ndosvika kumuzinda kwacho, ndobva uya pano, ndibva ndavabatira zvandavabatira, ndibva ndakataura zvandakataura, ndobva kuma bva waenda. Fambei fambei makore ndakutevera, kubva wauya wana booster. Toda kugadzisa zvinhu zvinenge zvinonetsa, zvibviswe, zviraswe, didini. Ndikati zvakanaka, endai. Kwanza akuenda tega, paya takaenda tega, tikadzosera, tingatende newe. Ndakati hazvina mhosva. Ndakasumuka ndikaenda. Ndasvika ndikatenda, ah, wona umba yakugara iwe booster, ndini ndakakwira pamusoro ndikapfurira umba yako, unokuiona baiwa, ndiwo wakazoona yapfurirwa. Kwanzi hungu. Saka ndadainzi wembhuku rino iyi imo kandi muno muna chii, muna chiremba ari muno. Ndikati ndiri chiremba, asina handitsvaki ba, munhu anouya ega nedambudziko rake, tochibatana naye neshaire kwake, tochigadzirisa nemhondo dzenyika. Ndozvatinoita. Zvakanaka, zvikafamba mune zvakanaka, tikabuda tikauya. Mapurisa akatombomira mira, yanga iri kuperekedza unyamaropa. Ndikati hai, zvese zvakuda kuita itai. Kwanza ano tazviona, simba rako tariona. Munhu anoya ega nekurwadziwa kwake, saka uchibva wamugadziridza, iye ndiye anozoita sei, kuzotendera tendera hake, asi achiziva zvaari kuti zvinhu zvavo zvaita zvakanaka. Tagarai. Saka tinotaura, ndikutaura hatibvumiri kuonekwa, ndo taakushungurudza esima mukudzi. Ndadaro wariko kokoko, ndatumira tuvanhu kuti munhu uya uya haasi kuda kudini kubhadhara musharo wangu wekurapa mwana wake, uyezve zvinhu zvakuti ngaadzosere, haakwanisi kugara nazvo musha make, ngaadzosere vanhu wangu auye pamusha. Ndakasimudza mukomana, mukomana enda umbogara ipapo mazuva 5. Akaenda kugara ipapo mazuva 5, bva atakurwa naye panapa. Nekunza nekuda kwekuti iye anga atanenge munhu ane chisimba chekukana neni, iye kandi ndiye akauya pano. Shuwa ndakasvikapo, wabva wazotakura, bva wauya panapa. Ndikauya ndikaona ndingandidzokere kumba kushawa, ndisvika ndikatsanangura, ipa doro munhu uyu. Abva atenga doro, bvamudira. Ah, ndapota, ndiregerere, ndiri kupinda masango mbotsvaka zvekutsvaka. Ndikatsvaka ndinouya ndichidini, ndichibhadhara. Nanhasi ari musango, ari musango nanhasi ari musango, asati auya. Asi dambudziko riripi riripo, ndiri kuramba ndinoti endai vakomana, senzani munhu, musaurayeba, mupei takasiyana siyana basi. Achanga azoona gwara kuti ndinofamba nengwira nenzira ipi, uyezve nemhuri yekwake ndiwachaonana wega kuti zvatiri kusongana nazvo izvi zviri kubva kupi. Uyezve kana rwizi rwazara, rwazara, harubuzonge zviperera pa apo neapo. Wakazonge wadi wanetsana, wanetsana, waenda kuna changamire kwaGanji. Wabva kwaGanji, wabva wanzi aiwa, wada kuenda mberi, mberi kwacho hauna kuzoenda. Wagara, wagara, wadzokera futi, waita futi same zvinhu zvavo. Kwanzi a toda kumuona kuti mukomana uyu muri kumuda kumujaidza, ndimuroora uyu, muda kumujaidza kuti anogarirwa. Inini ndiri mwana wen'anga, iyo ing'anga, ha tinopedzerana. Right, muda kumugezesa, da kumushandisa. Ndikati andiri kuyanza masoko, iwe waita mudiki, haundishandisi ba iwewe. Saka yakaita nharo kuti haada kukushandisa zvakanaka. Tagara, iwe ita twako, uri mwana n'anga, ini ndiri n'anga. Ndichikumbirwa nemukoma ndakagara kuti itai zvakadai, fambai makadai, fambai makadai, fambai makadai, ndichitosumirwa masoko, ndobva ndaita masoko anondisumira acho, ndichitaurira vakomana vangu futi zvakare wari mukati machimbo imba yangu machimbo. Vakomana, sumukai mufambe, basa iri kuita iri kuti aswatuze nyaya yake. Ukuru hwacho wada kuratidza ndihupi? Iye gandize mbuya wake ndiye akauya kuzotokonya pano, ndikakanganisa kurapa mwana wake. Mwana wake akapora, nhasi ari kutofamba, haasi kuzunguza. Mwana wacho aibva abvisa masoko kuti ha sekuru, kana zvinoita dzoserai urwere hwangu huya huya ukupenga huya. Ndikati ha pakanaka, kana zviri zvekuda kudzosera upengo, kupenga wakaita ndinodzosa nemwe nzira. Saka ndakadzosera kupenga kwacho kwamukomana, ndakadzosa kuisa mukadzi wake. Handiwandinzwa, ndakadzosa bva ndaisa kumukadzi wake, mukadzi pengera, apengere kuno, wapengera, wapenga, wapenga, wapengera kuti zvakare kuno. Angatendi azoti a waona uri kutofamba, ari kuenda pa umwe musha, tamuona ari mudanga uyu mukomana. Aibva arohwa, asimuka bhachi rake, nanhasi ndalipiwa, ndondonzwa masoko ndichada kukupa. Kundipa kwake kuratidza ndichange ndakuzosevenza nebasa nemasoko ake kuti seenze mukurudzikana, ngekuti iye ari kuti handikwanisiki zvakanaka. Toti kusakwanisika tinokuda. Ehe, saka right, wouya bva wandisumira masoko, ndiyo yakadai dai zvakanaka. Ah, kwamambo handei, kwamambo. Uyu mukomana vati sekuru handina kupinda, ndibvenekei. Takapinda mudanga, kwete, wanopinda mudanga pakanaka. Taenda, waenda, waenda, watenderera, wachindioneka. Ndikati handifambi, handisi chirapira. Asi kana ndakokwa, ndingaikoko kwacho ndinga zvandakaitwa kupi kwaSaunyama kumusoro, wakandikoka kuti ngauye kuno, ndikaendako kwaVictor. Svika kona, ndikabuda, ndikaita zvandakaita. Right, pakaitaura kuti ah, toda kuona, toda tonga tuoneka, please, ndapota. Tikaonekwa, kukumbirwa kwandakaita, tikaonekwa, tafumuka. Ndoti ninge ndauraya mhuri yese pamusha, saka tifoni kuonekwa aba. Mune zvamunoita mashiripiti yanoitika ndeyekuti naiti pakanaka, wamwe vanotsura wana zongororo, wamwe vanotsura wana koro, wamwe vanotsura shumba, wamwe vanotsura nyoka, zvakasiyana siyana. Zvichibudiswa nekuda kwekuenda muchiti ngatizione zviri kufamba. Wamwe vachikwidzwa nenyoka kudai, kutenderera panapa nyoka, kanzi ndizvo zvinhu zvino zvine ropa mukati, kuti pane munhu akaurayiwa, achibva agadzirwa kuti amuke ashandise turo utu twese utu. Saka inini wangu, inini ndewekutoti ndinokupa dambudziko, uchindowana anokotora usiku akarara, wanokusenza nemasikati, uchaguma wauya uzotaura basa rako zvakanaka. Ndikabuda uko ndikauya pano. Iye musikana tikaenda uko. Taenda uko waitaura masoko yawo, watendera achiuya isuma. Ah, taenda sekuru kudare riya rekuti makanga ndakaonekwa ndiri mudanga, saka ndaenda kudare seku ndadzoka. Inini handina kupinda mudanga. Kuda kuti muonekwe fune dzimwe n'anga. Ndikati zvakanaka. Auda kuti inini here kana kuti iwewe kanzi inini wacho. Ndati zvakanaka kana uri iwewe enda woonekwa. Apa kanaka iwa enda watarirwa. Ah, toda kuzokuona ipano. Mozoonekwe nemadare enyu wanga uri pamberi wariwo zvakare. Kwati atinobhadhara mari dzekuti tizopinde matare. Mukomana aibva aoneka ndakuenda sekuru. Vaenda kusvika vanhu vazoonekwa. Hawana kuzoonekwa svititi. Kubva adzokera. Kubva aenda futi. Vanhu vazooneka hawana kuonekwa. Ndivo vakabvunza kuti mambo tinogarisana sei kuti mukatienda mwagare. Eh ngekuti iwe wakakanganisa wakandipumha kawo. Ndakapinda mudanga ndisina kupinda mudanga. Saka inini nezvekwangu. Toita sei kwanzi aiwa ngavadzoserwe muground. Vakapindurwa mabhura kwacha yavo vasungwa vaoendeswa. Kubva wapiwa masoko. Masoko ndiyo yaripo makatadza kuuya. Kuuya kuzoimirira chidare rei. Saka nhasi uno tinoifamba sei? Kwanzi atazvinzwa vanoti madare mairi hanzi yakaendiwa hana kunge vateerera. So tifambe fambe mberi apo. Ndokumukomana wainge wari pa paanotandarira. Ndati ndiri kukenga chi moto. Kubva andobuda wakundobuda nepasaidi kubva uyanzi ah ndiyo ndiri kutsvaka musha wedu uri kurema. Hausi kusununguka aba. Ndiwo utikanganisa musha wedu. Wakanganwa kuti mai wao ndiye wakanganisa musha. Ngekuti ndiye akauya kuzotora vanhu vanogara apo. Wauda kutora futi pamusha ndikuti ndipei vanhu wangu. Wauya kuzogara pamusha pawo. Musara nezviro zvenyu. Saka ndiwo wari kukanganisa musha wenyu. Muri kuona kuti uri kurema kwanzi yehunde uri kurema. Sasa tikachigare makadaro. Kunzi maozouya ndakuzokugwezesa nekutora vanhu wangu. Zvakanaka takasumuka zvakare wakasumuka wakaenda kudare. Kusvika wakati pakati ndipo wakazobuda kuzosvika kwakuzonena munhu. Wanena munhu ubva andozoti handarohwa seko. Ndabviswa mazino. Ndikati zvakanaka ndizvo zvandiri kutoda kuti zviendere mberi. Ina mberi hamusati mapedza aba. Muchasvika pamuda kusvika. Zvakanaka zvadaro ati wakazosumuka kubva aenda kuda kumapurisa kubva anyamangara nyaya yake. Abva waibva andisumira ndamangara nyaya yangu asi ndati munhu ngaasasungwe ba. Kuti kana vakaramba tichazoura zvimwe zvatichazoita. Kana varambawo. Wazouya pa ndikati kwete hazvidaro. Nyaya yako kubviswa mazino unoipinza kuna mambo. Kuti ndo ndakabviswa mazino. Unzotano kuti kudini mambo. Mambo bva apiwa masoko. Ai ndakabviswa mazino. Ah tazvinzwa shanga manje. Eh wakabviswa mazino eh. Mhosva iri mudariro apa wabviswa mazino. Hatigoni kubata ba nyaya yako yekubviswa mazino pasina chinotiratidza umbowo kuti chokwadi wakabviswa mazino. Chienda kupolisi. Wopiwe chii? Tsamba yekuti akabhadhara faini. Sekuti wakatoti haudi kutapinda mujeri. Haudi kurapwa dhokota. Dhokota wacho ndini kana iye paakapondwa achitadza kufamba inini akapedza masondo mairi akarara. Asi ndaitomupa ndini tora muto wakati uyu gezi tora zvakati uyu zvakati kusvika aita zvakanaka. Ndaiti waenda kosvika bva apiwa tsamba yake. Apiwa tsamba yake ndokuuya, wauya pano kubva wakomana kubva wauya kwamambo, svika bva waenda iko bva wadzokera bva tsamba ndakaenda kotora iyi tsamba iyi. But akabhadhara akabhadhara faini zvakanaka ngawaende kudare. Waenda kudare svika raiti pakanaka iyi. Iye atipe mukomana atobatwa. Shamwari tipe tinzwe zvakafamba sei. Wakabvisa mazino munhu kwanzi ah ndikabvisa hanzi toda kuziva wakabhadhara faini kwanzi hungu ndakabhadhara faini kanzi kana wakabhadhara faini wakabvuma mhosva. Saka iwewe chiita sei? Chibhadhara mombe mazino maviri mombe mbiri. Eh inini kunoda mombe yangu samambo. Ndatonga mhosva yako. Ah zvakanaka. Wabva wasumuka wabva wauya. Wasati wasumuka ndakanonzwa masuka andotaura. Yekuti mambo akati eh muri wagarisa ani muri wani. Chandiri kukumbira ndechekuti imimi wana nyamahwaya endai kumusha kwa madana kana kwa Gurure mukumbire sori mochajiwa kana kuchaja ishereni akuchaja mombe imwe chete hazvina mhosva asi yangu mombe ndiri kuida ndo masoko ndiri kusumirwa ndichipiwa iyayo. Wazouya kubva wauya bva ataura pano masoko ndiyo ari nayo zvakanaka iyi. Saka uchiona manje atonga mambo kuti mombe mbiri mombe imwe ndechitatu zvakanaka hazvina kushata ba. Asi chandiri kutaura manje ndechekuti ngaatanga apedzesa tozobata nyaya yautaura kuti ibhachi asi ngatanga tapedzesa nyaya iyi. Wachauya wakomana vadabata nhumwa endai mumudainze auye nhumwa yake pano yauya ndibva ndaikura enda wataura na wanyamahwaya waudze kuti ngawambouye pano tikurukure semasoko akataura mambo kuti wada kudini wada kutaurirana zvakanaka. Nhumwa yakaenda haina masoko akazouya akabva andodzosera masoko kuti vanhu wakataura kuti tazvinzwa ndizvo vandotaura chete wazvinzwa vari kumba kwavo pakanaka tichaona chasvika hapana apo neapo masoko ndondopiwawo yabva adzoka kuti masoko yabva anzi wakanhu wanyama waya waya wakadini wakapinza nyaya yawo kutoti mupurisa ngauye kunoko Tinzwe takunzwa kutoti guru rakuda mombe imwe chete. Ndobva watora mukomana, bva wasungana kwana masungana nemukomana uyu wauya naye. Kubva mudaidza kusango uko. Svika kobva wataurira naye uyu bva abvunza pane dare here panapa? Kwanzi hapana dare. Pane maminesa yakunyorwa kwanzi hapana. Kwanzi nyaya ndei? Kwanzi ah tikutoti takandonzwa kutoti kuda kuti bhadharisa mombe imwe chete yekubvisa mazino. Eh. Iyi yakapera iyi yemudanga iyi ngekuti makadyiwa. Saka yemo yemudanga mauya here kumba kwangu? Hatina kubva wabvunzwa namambo nemupurisa wamambo makaenda here? Kwanzi hatina kuenda. Kwanzi ah zvakanaka kana musina kuenda imimi mune mhosva. Munofanira kuenda modini motaura kuti excuse. Mombe imwe ndiyo. Mombe imwe yakukutaura nezvandati sekuru akati. Ndimukomana kuti sekuru akati kuda mombe. Inini ndini ndakataura ini. Kuda mombe imwe. Mubhadhare muregerere wanhu. Wakabhadhara izvi tichatsvaka zvimwe zviri kuti mushonga uripo usati wabuda aba. Uda kubudiswa. Asi imombe futi zvikudini zviri kutodiwa ipfuma futi kudini iri kudiwa. Hapana kwaari kuenda. Takatosunga. Ah, pakanaka. Saka nanhasi vakomana hakuna. Iye zvindiri kunzi atusumira masoko zvakare aiti. Eh, chishanu chiri kutevera ichi ndicho chiri kutevera. Chiri kutevera ichi. Chino ichi. Chino ichi. Vari kuti ndiri kuenda kudare kuonzwa kutoti vanhu vandakambovamirira ndinze kuti vachaita zvipi. Zvino hapana chawadini vari kuita. Saka mambo muti kudini? Ndiwo masoko yavakomana kwaMukunza nyaya yekutanga iyo ndinotaura yamutaura yakwaMukunza. Eh, ndichinzwa zvebhachi riri kutaura nezvaro. Akandundurudzwa. Eh, semukomanawo ari kundoshumaira kwandi sekuru dai ndiri ini ndakabata munhu wemukadzi iye uyu ndichibva ndamudza ndamutsemurira hembe ndaisvikepi zvino iye ndiye akabata bhachi rangu abva atsemura ndisina mudanga bai ndisina mudanga bai. Saka ndiri kukumbira kuti sekuru ka ndikutoti eh muri munhu wangu ndikukumbira kuti mumugadzire musikana uyu aone pfumvu. Ndichazokutaurirai kuti gadzirai zvakati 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 zvekuti zvionekwe kumba kwake azouye kuzobhadhara bhachiro aya pamwedzi mungu anozouya nemombe pamwe anozouya nei paanouya ega achiti ndauya kuzobhadhara bhachiro akanozosona kana asiri kuda tichanzwa masoko. Saka zvakasara zviri pamuturu zvakaturikwa saizvozvo. Ndiwo masoko angu ndinokutaurira mukomana. Tinotenda sekuru. Taida kubvunza kune nyaya yatakanzwa padare. Munenge mamboiti batei nyaya yevakomana. Vamuri kuti vakomana vandakati vaende vanogara mumusha. Takanzwa muchaura kuti vakomana ava munokwanisa kuvagadzira kubva kutanga kuti wani. Kutanga kuvagadzira kuti wani. Toti pauya munhu ari kuda vakomana. Ndinotaura saizvozvo kuti kana vagadzirwa ndoti havafanini. Iwe wacho ndinonge ndagadzira inini handiti ka ndochikuta kuti vakomana ava ndikugadzira nde ava uri kuenda nawo wanda zvakati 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 zvinhu zvavanotoda. Kana ndaakuti wakuuya kuzoripota futi kuno kuti kuya kuya takaendeswa kuya kuya hakuna kumira zvakanaka. Vakutibata kunze kweruoko vanoyazotaura kuno kuti akwa takaendeswa kuya hakuna kumira zvakanaka. Saka ndochizomudaidza kuti kana ndochitumira tienda mumutore auye wotaura kuti handisi kuno. Kana pasina ngaagare akadaro nepfumvu yake. Tinogadzira kuti kahwani kutanga pahwani. Saka tichida kumbobvunza ipapo sekuru kuti vazhinji vari kunze uku vangada kuziva kuti vakomana ava zvinombofamba sei pakuti vagadzirwe nekuti pane vamwe vakambobvunza kuti chii chinombonzi chikwambo kune vanenge vachiona. Saka maita vadiki noti maita vadiki munonzi chii chinonzi chikwambo noti Nyadenga zvaanoita ungati kune makuti chii chinonzi makuti? Tinongotarisa toti pamwe makore kukwidibira kwakaita chagadzirwa naye namusika wani. Namusika wani. Saka kumashure todzoka futi takwenda. Kupenderwa kunoita munhu mudumbu kuti aite munhu saiwewe ndiye anozvipinda mukati machimo. Anopinda mukati medumbu kogadziridza munhu ndiani? Ndimwari. Ndimwari. Handiti ka? Handiti zvokutaura? Ndimwari, ndimwari anogadzira. Saka katatendera ndikutaura kuti kugadzira vakomana apo mhiko dzakanga dzapiwa kuti kana munhu achiuya nenge pano pamusha panapa. Ndiri kuda kuti ugadzire pano, ugare pano pamusha panapa, uri kulinda pano pamusha. Ndichigadzira ndagadzira zvandagadzira zvacho izvozvo ndakumbira ndagadzira. Dzamike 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 vakomana ndiwe wapinda. Wati pano pamusha ndiwe ari kukudongorerai. Zvezvamunoita titi tese. Kana manyangadza nepakati vanopinda nepakati. Vanopinda nepakati. Hapana icho kuti ndakatora munhu kuuraya munhu ndichimugadzira kwete. Kuratidza kuti miti yandakabva nayo kumusha yandakanzi famba nemunhu uyu muchengete. Hondo dzakaitika Mozambique mukomana haana kuona pfumvu. Mauya munhu zvakare haana kuona pfumvu. Kuratidza kuti ndanga nditoripo kuti ndini mukomana ndikukuchengeta. Mhiko yakatati mukomana chengeta munhu uyu. Mukomana iyoyo ndiyo ndiri kusenza naye. Ndiyo ndiri kusevenza naye. Mukomana yakataurwa wacho nasekuru wavo kuti ndikuda mukomana anogara pamukomana uyu. Saka ndiri pane mukomana. Mukomana ndakagarira uyu. Ndinawo mukomana iwe. Saka kana pane munhu ari kuuyawo aida kubatsirwa, tinotaura ngekuti akuda mukomana. Anotaura iye kuti ndida mukomana. Ari kudzudzwa pabasa, ari kudzudzwa nefamily, zvakasiyana siyana. Wakandibvunza zvakasiyana siyana kudaro. Kana kuti munhu anogona kupetwa mbereko aishaya, anonzi ndirombe asi akatigwa mitoro, tinoibudisa. Ndinomutuma mukomana, gara pane mukomana ubvise zvinhu, ngo ndiye anotaura bvisa ichi neichi, mukomana aite zvaanenge ari kuda. Ndini zvandinoita. Saka toti kune vaya vaya sekuru vano kune vanofamba vachiti isusu tinoda kuti tizoita pfuma mukurarama, muchidimbu kune vanenge vachizotaura nyaya yeurombwa zvinezenge zvaakunetsa mumusha mangwana zviya zvekuzoti zvinoda ropa zvinodii. Handizivi kuti kune vari kunze uko vekuti vanozenge vakubvunza kuti, "Ah, sekuru vanoita here izvozvo?" Nekuti kune vamwe vakatozvipira kuti, "Ha, isusu takatozvipira kuti ndinoda kupfuma, asi ndinoda kupfuma zvine ropa mukati." Wada kupfuma nezviropa mukati? Ehe. Azvipira ada kupfuma nezviropa mukati? Azvipira ati, "Ini ndinoda kupfuma nezveropa mukati." Izvo zvinhu zvakaipa, handidi kunyepera, ngekuti kana pano wapwere wepano ndinondiwana tezva ndakati musazonge mauraya mwana kana kuuraya mumwe munhu muchitora mitezo yake muchishandisa. Handiro zango randakadainzwa musha menyu. Inini ndakadainzwa kuti kana uchinge uda zvekupfuma zvacho iwe ndondotendera inini wacho uyu ari kuda kudhonza dhonza, hauzivi mhuka yacho, anoiziva, hauiziva. Pane mhuka inofamba idhonza, kutaridza kuti tora zvinhu zvaichiunganidza panzvimbo, haibvumi kuzvisiya, hazvibvume. Ndichizikupa futi chitsikidzo kuti mari yako inofanira kumira pakati, ita zvakati, ita zvakati, ita zvakati, zvamira zvakadaro. Ndinodai kuti zvanga zvidawo zveropa, handikundinza masaona, dai zvanga zvidawo zveropa. Ndinofunga mukomana akakumbira zveropa pano kunoda kuti mwana wangu umwe munditorere afe ndimugadzire ndite upfumi. Ndikati kwete, handiro zangu ndakadainzirwa baini nasekuru wako kuuraya munhu, handiwandinzwa. Aiwa, ndiri kunzwa. Saka muchidimbu sekuru, tiri kuti kune vanoda kubatsirwa, kuti kana kuri kumabasa kufambe zvakanaka, imimi kana muchinge muchiita basa munoita zvakachena zvisina ropa mukati. Ndinogutsikana kuti vaoni, muri kuzvinzwira, kuti sekuru vari kutaura ivo kuti ravo basa havaite basa rine ropa mukati, havaite zveurombwa hwekuuraya mhuri kana kuuraya dzinza, vanoita zvinhu zvakachena. Tichienda kumberi sekuru, kune mamwe matambudziko anosanganikwa nevanhu kana kuti nevagari kunze uko, zvirwere kana mamwe matambudziko anongoitika embereko amambotaura. Munobata zvekare here Ndiro basa zvirwere rangu. zvamunobata Ndiro imimi? basa rangu Ndezvipi? iro, ndiro basa rangu. Toti vakomana munogona kurara mumba nemukadzi wako hapana chinobuda, pamwe kubva wamuita kamwe chete, pamwe kushandiswa. Pane mukadzi wandakaona nemurume wake vanzi wari kuenda kumwedzi. Handikumbiri basa, ndinomira kunze, munhu ate rwendo kuuya akati, "A, uyu uyu." Ndakati muroi, muroi haaiti ba kumuendesa padare, anokuuraya. Munizvasokonda ukatora muroi kumuendesa padare anokuuraya, ngekuti hauna chauna chaunomuuraya iwe kuenda kumunyadzisa. Unoenda kabisira kuti da kuti zviexpire zvibudiswe kabisira, iye wozonoona atakura mukadzi wako. Ndakaona kune nyoka ine mukadzi uya, iri kunanzva muroora ichinanzva wana, asi haifaniri kuendeswa padare kuti uyu ndiye anokonzeresa. Toda kuti munomubvisa sei? Iye anozvinda bva aita chivindi kuti kana mukaenda nakumuteo anogona kuenda achibva azvimbirwa achibva auya, asi anoti wandibudisa pachena, iwewe wacho unotofanira kufa uri dombo usina rimwe mwana pamberi. Saka kana uri munhu wakachenjera unotsvakawo chiremba akabisira, ndine dambudziko. Kana uri kupingwa saizvi autaura zvekuti unogona kupinda mumba uchitadza kuita mbereko, unoenda futi kuna chiremba. Chiremba wacho ndati basa iro nderangu. Kubasa kwautaura kuti kubasa kushanda kubasa, ndinoda kuti kubasa kushandeko zvakanaka. Kuriko kunoshanda zvakanaka zvinonge zvinoratidza kutoti shawi rako nezvangu, kana musina urombwa mukati memusha mako, tinofamba zvakanaka. Kana mune urombwawo, chinhu chiri urombwa chiri mukati mako cheropa chiya chirukana kuti handifani kubva ngekuti makandiuraya, handigoni kundomuti buda uendezve. Takuda kuti tuise musoja anodzinga chii ichocho kuti iwe uite zvakanaka. Unogona kushanda nechiro ubva wazosvika panzvimbo yekuti hauchachikwanise kufamba nacho, hauchachigoni. Mase kuti uchachitura kwautura kusisina, watotambudzika. Unotsvaka futi chiremba, ndiro basa futi tosundidza izvo. Tobvisa woenda hake mukomana, iwe usara woita nezvako zvauri kuda. Saka toti kune ava vanenge vakanotora zvavakatora, sekutaura kwamuri kuita sekuru, kuti munhu anogona kunotsvagawo zvaanenge akatsvaga zvozotanga kurema, zvichida pamwe atyora mhiko. Pakuzvibvisa apa, pamunozvibvisa paya kuti ndauya pano ndine dambudziko, hazvo zvandakatora sekuru zvarema, pamunozvibvisa apa zvinhu zvinoenda kupi? Zvinodzokera kumusha kwazvo kuna chiremba, zvinosvika ndadzingwa. Zvinoitika ndezvekuti undibate, ndiri pano pamusha, handiwandinzwa here? Vanhu ava kana kwakarombwa zvinhu zvikabuda kunze, wakatondisiya inini. Zvinhu zvakaenda zviya zvakandisiya inini, takumusiya hako. Hatichafambi naye chapasi, takufamba toga. Waremerwa neni kana waremerwa nezvokuita. Vanhu waya waya wakatorawo chiremba wachiteta kubvisa zvati zvakabva pano zvienda ikoko, wobva wasvaka chiremba bva wateta kunga zvidzo zvinouya pano. Kwatakarombera kuya kuya ndo zvaakuuya. Ini handisi kunozomirira, handi makandirasa. Munhu akazokumbira zvinhu zvake panapa, saka zvinogadzirwa nani? Saka zvinotambudza mhuri yepano. Chaenda kumba kwacho ndachidzinga, kana chadzingwa chinoda kutambudza kumba kwechiri kwachiremba. Saka zvichireva izvo kuti kana tochimboti chiremba wacho akanga akapa zvinhu, nekuti tinomboona kune vamwe vanenge vachizoti chiremba akandipa zvinhu izvi akafa, haasisiko, asi zvinhu izvi zvinoda kuti zvidzingwe zvidzokere. Ipapa panofamba sei? Nekuti hazvisina kwekuti munhu akandipa uyo hakuchina, asi zvinhu zvinoda kubviswa pandiri. Pauri iwewe. Ndati ndiro basa zvakare anodini ndinoita. Tinoita nekutarisa tati pakanaka uchitaura iwe mashoko kuti andauya kuzondibvenika ini dambudziko rangu riri papa nepapa. Unoziva roya zvarinoita. Roya zvarakamirira rakamirira kukupa masoko yako yese. Masoko yangu kana tiri kubveneka ndinokubveneka kutarisa kudai so iwe unogona ndakachena iwewe. Unogona kuti ndakadini? Wakachena. Ufamba pona ndakachena ini, ndakachena. Asi kuseri kwako ikoko kune chimwe chinhu chawakapikatira wakatakura. Handiwandinzwa here? Chaunofamba chinokudzingidza kuti udai izvo ubva waona wamira, udai izvo ubva waona wamira. Ukuda kuti chifungidzira kuti chii chii, ubva waishaya kuti chii. Kutoti ndo zvinoita ndo paupenyu hwokurarama. Tese tikuomerwa wani. Handizvo zviri kutambika. Ndaiti pana. Saka kana wazouya uchitsanangura kuti inini ndino dambudziko randinaro, rakadai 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 rakadai, mandiona hangu apa neapa, asi dambudziko ngati pakati nepakati. Zvakanaka. Roya racho ndawa inini. Ngekuti wandipa masoko yake yese. Ndibva ndapidigura manje. Achiona izvi. Mhosva yako iyo iri pakati nepakati nepakati nepakati. Saka iwe hausi kubvumira kugara pane munhu. Chibva. Tobva takugadzira pano, tokugadzira pano. Ndogadzira pano kana wandibvumira kuti aiwa uyai futi mugadzire pamusha pangu, ndosvika futi pamusha ndobva ndagadzira futi. Ndobva ndagadzira ndobva ndapedza vakomana nekufamba kwenguva uchazonzwa zvinoitika. Kana kuri kupamba pfuma yemumwe munhu zvakare, undotora zvisina musoro, watora zvinhu zvako bva waisa apa. Zvakanaka. Iwe uchinga inini pfuma yangu yakaenda nemunhu uya uya zvekuita handina. Inini handisi chiremba kai. Asi ndiri kutambudzika, wabirwa mari, ndiri kutambudzika inini. Asi mari yangu yakaenda, mota yangu yakaenda. Asi ndiri kuda kuti idzoke. Ini ndati handisi chirapiro. Handiwandinzwa masondola. Ndinomira munhu uyu anenge aite sei? Ari zvipira kuti ndakuenda komira dambudziko rangu iri kuna chiremba chapansi. Ndinzwe kuti anoti kudini. Ndinohwina ene kana kuti kwete. Ndomutaurira apo ndinga wakwanisa kuhwina ndipo ndinge takutaura nyaya yemusharo. Pasina hapana zvatotaura. Wahwina totaura. Pari zvino ndokuna kuti ndipe mutete, ndipe masimudziro yekusimudza vanhu kuenda nawo. Kana waita zvakanaka wochiuya, ukasina kuuya futi zvakare idambudziko futi. Ngo ndinge ndidongorera kuti munhu uya akamira zvakanaka. Mutondera masoko. Mukomana akauya panapa ndoda kuita zvakadai nezvakadai nezvakadai bva atakura bva aenda. Aona akudhiraivha mabhazi. Andikundinzwa ati kudhiraivha bhazi. Asi baba ndiye akasumuka nemhuri yake kuti wanangu kuti mafambi makombi handisi kudaba. Ndikati aiwazve uri kuona here ndinogadzira. Izvo wauya nemhuri yako togadzira kuti uite zvauri kuda zvacho. Matsamba, matsamba togadzira, tagadzira right chienda wakomana, waenda wakomana. Wakomana waenda mberi. Wari kuzviziva mutana uno wese, wari kuzviziva kuti mukomana anogadzira chapasi, anogadzira. Asi wakazoona kuti wabuda, waenda kunze kwenyika. Wakudhiraivha zvawanga uri kufamba magonyeti aya. Asi chakuzonga waonetsa ndechekuti right pakanaka. Anoti fambe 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 fambe. Aibva anzwa kutonzi aa nzira yekuona handiyo, chidzokera, zvino hazvina kuingana mukati. Kuzosvika wazvitaura, baba, dambudziko nepakati pakati pakati. Ini ndibva ndazobva auya kuzotaura baba wacho, wana wangu waya wakakadai. Ndikati uri kuona mhosva yako, ndakakubvunza kuti hakuna kwawakambofamba here, ukati hakuna. Zvakanaka, wana wako ndiri kugadzira panapa, asi kana zvaita unodzoka kwandiri. Zvakanaka, mutete wekusimudza mari yakati zvakati ndezvakati, toda kubvisa jambwa rako, ndobva ndabvisa bva waenda. Saka wakauya here? Basa rawakanga wakumbira hawana here? Ko nhasi izvi zvafamba sei? Ndakati mumota macho imomo usazofambire kuzonga wausungana nechisikana wototi kana pamwe dzimwe chada kukwidza ubva wachikwidza kubva warara nacho, watofumura mhiko yangu. Enda ako imba imba kana kukumbira pokukambira, asi mwana wako manje akakanganisa, uripo kunako idambudziko. Handiwandinzwa, vanorwara mitsana, vanzi vanobuda mitsana, vamwe vanobuda mitsana, vamwe vanoti kurara harari zvakanaka, vamwe vanoti ndikurumwa rumwa, zvinhu zvinenge mukataura kuti chikwambo chakamira sei, kuzingaira. Unofunga here kuti nyadenga ndakakuruma here? Unofunga kuti nyadenga ndakakuruma ruma usiku kuti ushaye hope wakarara iyo nenyadenga ndiyakuruta? Zvinhu zvirongwa ndicho chikwambo ichocho, ndokusikwa kwazvo, ndokusikwa kunoita munhu mudumbu, ndiko kuita makore kuita mudenga. Ndiyo nguva zvinoita iye anotaura ega kuti ndakufunga zvinhu zvakati, ndoita ndizvo zvakati. Saka mukomana wanenge watakura uchikumbira zvawakumbira nekufamba kwawaita ikoko, ndokumbira zvakati, unonizwa kufamba wabva ko ndikuenda kuonana ningi nhasi chapasi, ndini ndiri pano, wazviruka uri ikoko, wauya pano, waonana neni, waonana neni, ubva wakumbira chauri kuda iwe, ndobva ndakupa. Wakuenda mberi wakutora kuti haa zvikwambo chibatsiriba. Kune wane mhiko dzekuti kana mugowa hapindi ipamusana pekuti kwakakumbira. Usati kana kwafa munhu usageze musi wachiwo, wageza mari ndagadzira ku unogeza mangwana, iwe ubva wanakirwa kubva wawarairwa kubva wageza, dambudziko nderako. Handikundinzwa? Dambudziko nderako. Saka iwawo ndiri kutaura kuti unogona kukumbira kuti ndine urombo dai dai dai, asi handigadziri zveropa, zveropa kuuraya handigadziri zveropa. Kana dai risima chaichai yapidiguka kunoti zongoro rapidiguka, mwanzi ati zongoro raita sei apidiguka, asi unobuda iwe wakaromba unobuda iwe. Ndo panaida kuzobvunza ipo papa kuti nekuti kazhinji tinozoona kuti vamwe vanotyora mhiko dzavanenge vapiwa, vamwe vacho vanopedzisira vava kufa, vanenge vakusangana nezvavanenge vakusangana nazvo. Pane imimi kubatsira kwamunoita uko pamhiko dzamunopa imimi, toti munhu atyora mhiko, matatobvisa nyaya yekuuraya yekuti amatisekuru hamushandi neropa, atyora mhiko munhu auya pano, mamupa mushonga, mamubatsira, unotyora mhikoko, ndezvipi zvimwe zvinoitika kwaari? Zvinoitika ndezve pamwe pacho aikona papa zvinoitika zvayo ndezvekuti pamwe dzimwe unozooneka nenge wazora bvina dhodho, uri kusvika pabasa pacho kanzi basa rapera. Asi kana uri munhu wakangwara kuti apa ndatokanganisa apa kandimhanye, inini ndakaenda ndakadai ndakazowaraiwa zvakati ndibva ndati zvakati, saka ndiri kukumbira kuti ndakakanganisa, ngekuti mumba nemudzimai unokanganisa mukadzi uchimukumbira sori sori nyauya wangu zvandaita handizvoba, anogamuchira. Iwe ukauya kuti sori ndakanganisa mhiko, zvakanaka, handina kuuraya, asi wauya kutoti ndakanganisa kuti ureke kudzingwa kubasa kwako. Handiwandinzwa? Saka tiri ipapapo sekuru, ndine zvekare umwe mubvunzo. Kune vamwe vatinombonzwa vanotaura kuti ini ndakaenda kuGhana, ini ndakaenda kuNigeria, ndakaenda, vanenge vachiwedzera masimba nekuno hameno hanzi vamwe vanokuti kubikwa. Imimi sekuru munoitawo here izvi zvekuti ndazoenda kuGhana, ndambenge ndiri pasi pemvura, kana kuti imimi masimba enyu amuinawo iwayo akatongokwana akadaro? Akakwana. Zvandinotaura ndezvekuti unoona kubikwa kwatinotaura kuya kuya, njuzu dzine ropa mukati, wandinzwa here? Apo unenge ukumbira, unokumbira kufa kairi, kufa kairi unokuziva kufa izvo uchizomuka futi, haumuki munzvimbo. Ndoti ndiri kubva kuTete kuChangara, handiti padhuze nekuMalawi ndiko kunenge, ndoti pamwe kune kabanda kadiki diki kari mumusha wangu, ndokwangona padzuwa ini kwamupana nyoro zvanogona nditaura, handisiwe pano, asi kune kabanda kadiki diki kana ndichinge ndichibata kubva koko. Kuti mukomana uyu akabikwa. Kubikwa kuratidza akaendeswa, akaenda kouraya mupenyu kumusha. Wandinzwa here? Unogona une mwana iwe. Ukuenda kotora mushonga uko. Kumba kwabva waenda kupa mushonga pano. Paunosimuka pano usvika kumba uko. Ndibva ndakuti usalire ba. Handiti zvawakumbira. Ndakubika. Usadini? Usakumbi usaningikini usazoti bobva wasvika mwana wako afa. Panzi wabikwa. Kana kubva waradzikwa, wapinda mumvura. Chikukudima chiripo, chikukudima unochiziva? Chidzima idzo. Ndiyo nyika chitoripo. Iwe unonga wafungidzira kuti ndapinda pasi pemvura. Asi ninga usina kupinda. Asi uya anotora ndakugadzira. Atora mvuri wako iwo. Ndo waendeswa. Anotora mataka emvuri wako kubva aendesa muchidziva. Vochengetana kugara nawe vabva wauya mudzimu wako. Ochimuka uende. Handiwa ndizwa? Aiwa. Ndo zvinonzi kubikwa izvozvo. Alright, nekuti tinozonzwa vamwe vachiti ndichamboona. Asi zvimwe zvine njodzi ndezvizvi. Iwe unobva kuMalawi, unobva meni kwa unobva Jubek, unobva Zambia, kuya uzokumbira panapa. Mangwana wachora mhiko idzodzo dzawakakumbira uko kuti uchakwenda usisina kwekuenda. Ndiro dambudziko hombe rekuti vanhu vari kutambudzika nedambudziko iroro. Ndiro dambudziko rinofanira kubatwa richidzingwa richibudiswa uchitsvaka zvitsva kana uchigara nezvako. Waenda kuchiremba wako uya kwakuenda kusina, ngeuda kupfeka sutu kuti uonekwe naye chiremba wako. Chiremba wako ndochakuenda kusina kuenda, chakuvharira. Hausi kuziva kuti ari papi. Asi wakabva munzvimbo ukaenda imwe nyika kodini kogadzirwa. Wadzoka. Mari ubva wadziwana. Ndinokupai masuka akawanda stereki. Kune vanobva watoti wakabva wapiwa zvaanopiwa. Unoziva kutoti kacheche. Ndinazvo asi hazvifaniri kushandiswa. Unopesana nenyika. Ngekuti tinoda kuti nyika iite zvakanaka. Vanhu waite musha wagare zvakanaka. Mwana kubva agadzirwa kubva afa mwana wako wapedza chengetai mwana wangu, chengetai mwana wangu. Ikushandisa mwana wako. Upfumi hwako uone zvinoitika zvacho. Tara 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 dzimba, motikari, chichi zvakawanda zvinoitika paya. Zvaitika saizvozvo right pakana. Fambei fambei nguva diki diki. Uyo anoti ndaneta. Auda kusumudzwa. Ndaita sei? Ndaneta. Ndinofunga zvaitotaurwa panapa muiteera mudzimu wateera maredhiyo wati unovhura mufiriji unozoona makazara nyoka, iri kupiwa mukaka, hobho zvinotaurwa. Zvinoitika. Asi iwe ndiwe wakazvikumbira, asi chakaita ndechekuti wakaenda kukuvadza mhuri. Wakuremera kwenhasi hauchakwanisi kuti unochibudisa sei. Saka tinotora mushonga kana chauda kuendesa tochimisa chotaura choenda kumba kwacho. Ndinogutsikana kuti muzuva ranhasi pachine chimwe here cheuma chatingati chasirira chingade kubvunzwa kuna sekuru kuti vatsanangurire vaone. Kuda musiyano pakati penhau yemidzimu, svikiro, kune vaya vanoshanda nekunzi masvikiro nevanonzi in'anga. Mubvunzo umwe wandandasiya sekuru ndewekuti pane mutsauko here kana pane musiyano here? Nekuti tinozonzwa umwe achiti ndiri svikiro, ndiri mhondoro, mudzimu, ndiri n'anga. Zvinhu izvi zvakasiyana here kana kuti chingori chinhu hwani chekungoti zvinosiyana nemabasa. Tikati mhondoro, mhondoro dzinoreva kuti mitunhu. Zvakaita ninga mutunhu uno une mhondoro, mhondoro dziri mutunhu muno ndekwa Nyabarawanda. Mutunhu ndodi kwa Nyabarawanda. Svikiro rinobuda ikoko imhondoro. Asi panobuda pane munhu aibva ndisvikiro. Ndo panosvikira mhondoro inosvikira. Ninga zvandiri panapa mukomana anodaidza kuti imvura. Anoti ndiri mvura. Anotaura inini imvura ndo pandiri ndinosvikira pamvura pandosvikira. Saka uyo inonzi svikiro. Kwete kuti mhondoro ba. Imhondoro inosvika pamunhu asi panonzi ane svikiro. Handiwanidza ane svikiro paanosvikira mhondoro inosvikira pasvikiro. Saka mutsauko. Mhondoro inge yekumira haimiriri kurapa ba. Inokupa zvenyika. Kwaita hehe ninga zvakaitika makore akapfuura ayo. Waifamba wakomana musango, waikumbira mhondoro kwete n'anga ba. Waikumbira chii? Mhondoro. Tofamba sei? Nhasi kwaedza. Kuri kuda kuti sei? Toda kufamba sei? Panapa agarike. Panzi ibva ipapo. Endai kwakati, waibva wabuda, waibva waenda. Anozouya kana kuti pano pada kugadzwa. Pangapaite tsoka, ngapaite mhute, ngapaite makomo. Imhondoro idzo. Zvinoita izvozvo. Imhondoro dzinoita izvozvo. Dzibva dzasunga. Dzikasunga saizvozvo munogara zvakanaka mangwana kuseni. Anouya uko kana panapa unogona kuti kuuya panapa wakatakura mukwende ako unosiya uko. Hausviki naye panapa. Iwe unondasvika. Tichazonzwa mhere. Asi unoenda hakuna chinobuda. Iwe anouya waya waya wakuuya pane mhondoro. Paya panziva pasvikiki pane mhondoro dzagadzira. Vanouya vanorasika. Hapana vanhu vanooneka pari pachena. Asi mhondoro yadini? Yachengeta. Ndakupindura nyaya yemhondoro nesvikiro. Wanizwa? N'anga. Mati n'anga ne tingangoti tatati mhondoro svikiro n'anga. N'anga. N'anga ndezvakatanga inini. Ndiyo inonzi n'anga inorapa. Inini nemabandoko mawiri. Ndiri n'anga, ndiri muchengeti wepano pamusha. Ndinochengeta futi. Uyo sahwira anondida. Ndiri kukumbira undichengetere kumusha kwangu. Ndiri kukumbirawo zvandiri kudawo. Mabasa yangu yakadai kana ndinovhiringidzwa unogona kuti uri mukuru pabasa rako. Iwe uri mukuru pabasa rako. Uchindoti kundondo utoona tagari yawe nekazango. Ndinogona kubudiswa ndiye uyu. Asi unouya toti mukuru aye pabasa pangu paya paya. Haasi mushepo. Ndinoda kudai ndimupindi kurewo. Iye wozoerekana ndiye apinda mu ngoti mukuru ane mukuru wakewo. Haambobiri ari ega mukuru, mukuru ane mukuru wakewo. Wobva aita saizvozvo raiti pakanobva upindi kure. Ati woenda nawo vasvika vasvika. Iwe kanozoerekana kuti ndati ndakupinda ndiri kunzwa kamhepo mwiri wangu kuita kachando kudini ndakumbira kana kalivhi kumbovhara kumboenda koti pekupepa apo neapo vati basa handicharikwanisi. Iye uya akauya uya uya agara pachituru ngekuti ari mukuru wako. Wandizwa? Ewa, ndizvo zvinoitika. N'anga ndini. Ini handisi mhondoro. Ndinodyidzana ndatibanda kunodyidzana nemhondoro pamusana pekuti ndinopira zvinhu zvinodiwa munyika. Ndinokumbira mhondoro dzacho. Tionei basa ndikushanda ndiri muranda, asi onei basa ndikushanda. Ndinobva kutetera. Wandinzwa? Ndiko ndakatorerwa kutete. Na sekuru wemukomana uyu, baba baba wake ndiye wakandida. Kuti tinge ndigare pamusha aite zveupfumi. Tikatendera nawo, tikatendera kwaita hondo. Vabuda ini ndibva ndapiwa kuti aizvo ndabata mukomana uyu. Tamutora, toda kumuisa pa toda kumuisa. Ndobva watakura bva waturira mukomana wandakagara. Kuti mukomana uyu ndo panofanira kuzobuda muti wandatora. Saka ndinomira kutoti kana nguva yakwana yekuti kunze kwakuenda kowedza, tinokumbira mhondoro takupai magamzwa. Miti yatikotora iyo. Ndenyadenga yodidzwa nenyadenga. Yatokumbira ngekuti hatikumbiri kagunwe kehukuba kana kagunwe kemunhu ba. Tokumbira midzi iri munyika inosevenza. Tichikumbira futi ana zongoro, tichikumbira futi ana kamba, tichikumbira futi zvizhinji zvinogara munyika zviri zvirombo zvinofamba kwete mhuka munhu ba. Zvimhuka zvinofamba pasi wana nzou zvese tinozvida izvozvo izvo wana nhuta bvunze tinozvida izvo zvinogara zvisingapindwe nemhepo. Wovharirwa imomo wogara imomo unogara wakanaka. Saka tokumbira kumhondoro tochipiwa. Asi kuda zokwerwa manje ida kuwatsidza zvikajambwa izvozvo izvo zvatoshata. Gore rakuenda kopera kunofanira kubikwa doro wochipiwa wachimwa vanhu. Panapa ndepe doro racho. Ndichoka ndepe doro racho panapa. Kwaedza kunze ndepe doro racho. Yasvika nguva yacho toda kupa iwo muriwo ndokutorerai muriwo ndakapiwa naSaunyama wandakapiwa naNyadenga kuti basa ndikusevenza rufamba mune zvakanaka. Kufamba zvakanaka ndozvawaita izvi. Iwe uchasimuka uenda. Kana une chimwe chidzangaradzimu chinenge choti uya chiremba uyu hande manga manga kunyeperwa hapana zviripo paya paya. Cheko chakuvharira uyu. Wasvika unotaura ndakaona zvakati zvakati zvakati. Ane ropa rake abva anza kuti pane chinenge chinoita ipapo. Aibva aona kuti inini kuenda hangu. Asi kumashure uku ndine ropa. Tinobuda here? Andowandinzwa. Aka chiropa chiya chinogona kusaende ba iwe. Tinokana kusonganisa mitombwe. Wotora weropa newangu wausonganisa. Zviri nani kubvisa weropa uchiisa wangu. Kana kuti wobva wandotanga tanga uri wangu. Tafamba mune zvakanaka rwendo. Andowandinzwa. Ndati kupendera bhachi ndisati ndaripiwa. Asi mapendero mhuka twandinatwo tinosenza basa uru. Unonza mhiko dzandikutaura idzi. Hatibvumirwi kuonekwa kuti tibudise titi bvuu apa ngekuti hatina ropa mukati. Dai dzine mhiko mukati dzine muropa mukati. Munhu waunoona kuti kufamba Ndakabata booster. Aibudisa twana tsenzi, twana ko, twana tibuda pamusoro pemba. Ndikamuti iwe uri kushandisa mhuri yekumba, asi pazvinoguma hauzivi zvinogumire pinge kuti vanhu vavo vakuchema chema nekufa kwauri kuita. Akati wazvionda ndozvaanokadzi aurati ndazvinza. Mhuri yese chiremba uyo haana kumira musha, akuda kufumura zvinhu zvangu. Ndikati turo twake uyu ndiro turi kuuya kuzosimuka. Akaenda kugadza kubikwa, akandikutaura kuuraya mhuri yekwake, achitora vanhu vacho kuzoseenzesa kuti da kuti useenze basa rakati. Wobuda nepatsuri apa, woona parubuda nyoka apa, woona parubuda kowa apa, woona pabuda tsenzi apa. Munhu akaurayiwa ndiye ari kushandiswa, asonganisana neropa, abikwa asonganisana neropa. Zvandiri panapa da kusonganisana neropa, ndogadzira zvandogadzira, ndobva ndatora ropa ndoisa apa, munhu afa, ndobva ndobva ndamugadzira, ndamugadzira, ndapedza kugadzira ndoti ngaaseenze, asi mwana afa. Ndoshanda naizvozvi. Unogona kuaona makomana uyo, unogona kuaona ngekuti ndakusenza mukomana uyo kana musikana uyo wandakauraya uya, kana ndakandoti a arwara musoro kubva afa, asi uri wakumbira kuti ngafe. Ndoda kupfuma, ndobva ndakuda uda zvepi? Hai, ndoda zveropa zvacho zvinei? Ndibva ndakuti uda zvipi zvacho? Ukaona zvati zvakati usacheme, usati zvakati usacheme. Saka ini ndobva ndati pachirombo chinonzi ropa ndaramba nyonyo nyonyo, chinonzi ropa nyonyo. Saka ichokwadi kuti kana munhu akafa mweya wake unogona kumutswa wotanga kushanda zvekare? Chiona toti mazuva ano zvinoitika makore ano ari pari zvino izvi, wazhinji wapwere makasiya kufamba nezvange zviri zvedzinza zvekumashure. Takutomhanya ropa risiri renyu, kutora chirungu ndiyo chapinda mukati. Uri kuona zviri kuita uyu, chirungu ndiyo chapinda mukati. Kumashure waitoti kana mumba pamusha parwariwa waipinza mutete. Mutete wakabvunzwa nemurungu, unoseenzeiko ichi? Wandinzwa here? Mutete unoseenza kusumira wakafa, kundo dambudziko redu kuti watimirire. Kanzi oo, kanzi pakanaka. Saka vabva vaona kuti kusumawo nemutete towasumira sei? Vakatora kubva wapinza kuti laiti pakanaka, vanhu ava taona ndozvavanoita izvi, saka toda kupidigura zvavari kuita, tiite zvadu izvi zvatota. Ko mukamunamatira anoita sei? Isu taakudaidzira nyasha dziri kumusoro, asi havaregeri kubata iwewe vachidaidzira taakuda Nyateni apinde pakati apa ubvise dambudziko iri. Iyezvi ndiri kutonza muri kupinza mutete pano pamusha, ndiri kuunza masoko iyaya nguva nenguva. Kuuya kwandakandiunzwa izvo kwati totanga kuna Nyateni, ichokwadi, totanga kuna Nyateni, kuna Mwari, ngekuti kufema ikokoko tikabatanidza katambo kadikidiki kakandonzi naMwari bviswe, kakagadzirwa kaya ununu munhu amai wako, kakandobviswa katambo kacho kauya uoneki mupenyu baiwe. Mwari abvisa katwaini kake, saka anokudzwa. Wandinzwa? Tibva tati chisimba kuna Mwari, handifani kundipemhena vanhu kuuraya vanhu kuti ndini Mwari wacho ndakushandisa mishonga yekuuraya. Mwari hazvidi, zvinodzoserwa munzvimbo, zvinodzoserwa pamusha. Handiwandinzwa? Zvinodzoserwa pai pamusha, ngekuti handizvoba. Wotora mudzimai wako wotakura mwedzi mipfembamwe, iwe kurangarira kuti paanosununguka kana paasati asununguka, da kuti pamwe dzimwe nguva paanomuka takuuraya, ndoda kugadzira upfumi, uda kuzodya nayo. Kana zvarema uchada kuzodini? Mwana wako asi mwana wako wacho mainanyadenga nemwana wako uri waviri anopfuka anomuka kana kumutswa. Baba wako afa nenzira isina andibata. Munhu anofa nenzira isina kumira zvakanaka, yobva waita shungu. Munhu wangu uyu afa zvino, asi hatina gadziriro kumashure, hatina gadziriro kuti munhu achamuka. Taakuti tso kune munhu anokwanisa kumutsa mweya wacho woenda kuwashupa. Ndinoenda kakurukurirwa nawo kakaterere wakabva ikoko, akatora mishonga abva wadira kubva wapa munhu, munhu ubva afa. Waita matambudziko munhu uya manje akubuda mumusha mawo, wakasumuka kuenda kumusha kosuma, taburikirwa mumusha medu nemunhu ari kutoti isu tiri kufa takakura tiri nherera, kani ndimakaura baba wangu. Vakomana kuratidza vakanga vadainzira kuti toda kuti baba mukai. Hazvitauri pachena ipo tisu takaendawo musango kuti baba mukai, asi vakaenda kuita mashiripiti yavo kuti baba mukai. Kuuraya kwamakaita kwacho iko nemunhu uya uya ngaone hondo. Saka baba vakudzudza. Saka iye haavharwi. Undibata. Kana ndiri pandoti anda kumuvhara arege kubuda. Ihondo futi kuna ive chiremba. Kodai uri iwewe kana iri mhuri yekwako waitwa izvozvo unoda here? Hapana anomboda kuvhara. Saka unotaura kuvaenzi kana kuvanhu vose venyika. Kuwataura waenzi waro wese venyika kuti tasvikira chapasi mwana wakangona padzuwa kwamupana nyota kwadziri svipa svipa akatorwa natsaka ari panzvimbo ndipo pano mukula kudya ndomandiri saunyama ndomandiri ndiri padhuze nechikoro chino sekendari Kambudzi mhuri ndiyo yese asi ropa kuuraya kwete asi kukudzudza haunopinda ngwara unopinda ngwara mbereko mitsana zviposwa zvaunazvo zvokuti unogona kupiringidzwa pasina kundochiwa chete ada kuda kutotaridza kundoti pabasa usatarisiko semunhu woba pabasa rako asi unoziva basa rako ubva wapiwa chidzima idzo kunonzi uri kukanganisa basa ukanganisa basa ndino basa ndokupendera ukauya tokurukura tofamba nenzira ipi toenda nenzira ito nzira iyi ndochikupa mishonga yako woenda wari kuti pane wari kupinda mugomba ndatine wairi watatu ndichiti wakanganisa abva mhanya ndauya kuti ndakanganisa mhiko iya zvakanaka wona dai ndisina kunge wasina kuuya waizosongana neropa mani woti ndakagadzira ropa ndakakuudza kuti kana waona zvadai izvozvi unokaswa kuuya kuno zvakanaka ndakukutenderedza futi uri kuda kuenda nawo here kana uda kumira kati aiwa ndati ndoyozotaura kuti sorry ndakadini ndakakanganisa awo ndeyemigodhi awo wari kuzotsvaka wega kwete kuenda kumugodhi inini kwete kana kuti munhu wangu enda ikoko kwete asi iwo ndiwo anouya ndobva ndamugadzira wauya uzoti sorry ndaiti paka ndomugadzirira wochienda kubasa rako wochiendera mberi wochizouya uzototi apa zvinhu zviya zviri kufamba azvakanaka ndozvanoda izvo zvinofadza ngokuti ndinge ndaita chibereko ndazvara mwana ari kufamba zvakanaka handina kuzvara mwana chirema apa mwana ari kufamba saka mwana anofanira kuuya uzotaura ndadini ndiri zvakanaka ndozvanoda izvo kwete kuuraya. Pane imwe nyaya yamabata pasekuru nyaya yengozi ndaida kuziva kuti imimi pabasa renyu munomutsa here zvekare vakafa toti vafa zvisina kunaka vapondwa kune hama dzauya dzichiti baba vedu vakatsakatika zvisina kujeka toda kuti baba vedu vamuke vakaponda ava varipi munoita zvekare ndobasa futi nokuti akukana kutoti tikutotiwo aitoringa zvandakaitwa inini handii ndakatorwa anofanira kumukawo aenda kudzudza ikoko kana kuti ada kutaura wotaura ikoko uchiuya uzodini pinda mumusha kuti vakomana makandidi zvakati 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 ndiri kunyepa zvinotaura izvi ndizvozvo saka chindigadzira akomana ndakuda zvinhu zvangu mutemo uyu zvakare kumashure uko handikwanga kwaunzi munhu ngaaripwe nemunhu asi pari zvino izvo kunzi munhu hakuna kurasa kutora munhu korasa asi kana wakaita mhosva yako temba chikwama chako tema danga rako handizvo here chibhadhara zvinoda munhu mutongo wacho kana warema sei asi unofanira kupiwa mutongo wako munhu ari kubuda wochimuendesa kumusha kwake wochitaura kumusha kwake kana abuda hatisi kuziva pamwe anokumbira kuti inini kana ndaenda kukaniswa uko ndabuda uko ndabuda uko ndoda kuzobatsira ine mapanda uko ndoda kuzodini kuzobatsira pane anobuda undibata abuda akana handimuniza abatwa akana tapumha tinopa mushonga wopumha kuti muka shamwari ukafa usandirire wopumha womuka wochikana wochiuya pamusha apo neapo haana basa ada kuita zve handikundoziva kuti auya akamuka munhu wete akabhadharwa pane basa ada kuita here kwari kuti mutarisa muchaguma maakurekera kuti muchafamba naye abuda auya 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 kanzi taumboenda kuhuni takuenda kumvura kuti kuziva kuti hakuna tiki yako isu takadini takadodya zvatakapiwa zviya takadya takapedza asi kana uchikumbira zvakati kana abuda ipapo paunenge wada kuopumwa da kuti munhu akabuda akashungurudzwa iko akauya tichazomugadzira kana abuda tomugadzira raiti pakanaka kuti ada kuita basa rayo ripi racho ada kuda kurapa tomupa banda uko obata nepapa kana abuda tumira kubuda kwake ozouya uya tabuda munhu kwatakaenda kuya kuya takapuma kuya kuya munhu akazoshungurudza shuwa aibva abuda saka akatoya mumushato zvakati zvakati ndo zviripo saka tinotenda asi toda kuti munhu uyu kana tichagezerwa tichageza kuti mhuri takubva tarutsa tida kuyazokumbira futi zvakare kuti munhu ashande asi wachiuya toda kushanda wada kushanda neropa noti kwete. Ikoko kakushungurudza kwacho ikoko uko kwandikutaura ukoko hatishungurudzi nekupemha bakuuraya. Unotoona mapenzi yakuitika ikoko zvinoitika masaramusi andikwa zvakawanda zvinoitika kuzokumisa kuti ndini ndiri kuita basa rese. Zvandikutaura ndati kwamukunza ndini ndiri kuita basa rese. Ndini ndiri kukonzeresa izvozvo nepamusana pake akakumbira kochengetwa pamusha pake. Handini ndakamukumbira kukupa bai. Asi iwe ndiwe wakanoda munhu wekutichengeta pamba pangu. Nhasi ndandikutaura mukomana ugara naye haucharumukwanisa bai iwewe. Mutero hapana ba mudzosere hako wakuramba naye. Saka ari kutaninga kuti ndikafa wapwera unosara udini waizvionera. Saka kana ari munhu akachenjera wana wacho waifanira kuita sei? Kuti aya ngatigadzi. Saka waita chimbwa mpengo, waita chimbwa mpengo ndikuadhumanisa. Hawasi kuona. Handiwa ndinzwa. Aiwa pajeka ipapo sekuru. Ndabata zvakawanda zvandabata ndakuudza zvakawanda. Aiwa matsanangura zveshuwa. Zvichida pamwe tinopendera pane mubvunzo umwe wandingangoda hangu kubva ndangosiya ndabvunza. Tinoona kune vanorapa vakawanda vazhinji vane micheka yavanopfeka yakasiyana siyana. Vamwe tinoona vanopfeka micheka inonzi yeretso, vamwe vanoti machembere anopfeka micheka ine blue newhite. Imimi ndiri kuona makapfeka green newhite. Zvine zvazvinoreva here kana kuti kunenge kuri kungopfekawo? Kwete zvinoreva. Ndati ndakakumbirwa kuzochengeta mhuri nekuda zvavanoda kuti zvauda zvekutoti waitewo zvekutoti vanodyawo pasaizi yawo. Kazhinjinji ini wanokumbira wariwo tikuda danga handimunizwa ndikuda mombe handibadzingiri zvese ndikuda mombe zvakanaka. Inini kutakura ndakaitwa ndichitakurirwawo kutoti ndakakumbirwa kuti ndodawo business nasekuru wawo ndoda kuita upfumi hwei ndoda kurima nditengesa ndiona kuti warungu wafambe neni. Shuwa ndakaita sebasa sairo ndisati ndabuda pane mukomana pa ndiri kundoshandiswa mukomana aibva kumusha kwake aenda kumusha kwangu agona padzuwa kutoti aiwa mukomana ndakakumbirawo zviri kufamba. Tirakita ndatinaro kurima ndiri kurima ndatine kamoti kautakura kufamba nako kangorongoro zvakakumbira izvi. Asi danga panga pasina, mombe panga pasina, mbudzi panga pasina, asi icho chakakumbira ndicho chatakafamba nacho, ndo chakafambiwa nayo kumusha kwangu. Awakwe nhasi wakumbirawo tikukumbirawo danga ndizve tirikumbirawo mombe dzekuti nongoti mukomana ndakati mukomana haendi kubasa. Zvandaita mashiripiti yacho pairongedza kuenda kubasa ari kuenda kubasa kwake ikokoko haasvikiko ndomuradzika pandaimuradzika pungwerera aripo hapana chinoitika. Odzokera panapa atadzoka ndikati ndakati inini munhu ngaashashaende kubasa ndichamushandira. Saka mushandira kwa ndomushanda nenzira ipi? Ndochiunza wasawira wanouya ndouchacha ndipo mombe imwe mombe mbiri. Mombe yaitengesa haisi yekuda kutarira ba tengesa udini ndiyo mari yako yepamwedzi. Ndiyo mari yako uchadya zvanaka. Ndio zvakakumbira. Saka ndikutaura kuti ndati uya uya akakumbira kuti wana wangu wada kuenda wada kudhiraivha mota hombe kwete wadhiraivha mota diki. Handisi kuda apa. Ndoda kuti waende mberi. Wachitaurwa wapera wachibva wazvinzwa kuti ndo zvatoti akapedza chikoro tichada kudzosera mari kuna baba yatakafunda chikoro. Zvakanaka chaizvo. Ndibva ndagadzira. Ndagadzira asi mhiko yangu ndikuti shamwari wona ukadai ukadai ukadai. Usazotore musikana bazoorara nemota mako. Uri kutobuda manji manji utoita. Kubva waita saizvozvo. Aonawo zvanakidza pane paunozochiwa akauti uyu gari ndiye pamwe ndidenga asi ndidenga bva wagobva wapinda mumunda muno. Paya paya zvinhu zvavo zvaakuita nyonga nyoka. Nyonga nyoka yakuitika baba wacho akauya kuzotora masoko. Ndiyo masoko aripo. Ndikati zvakanaka kana zviripo. Saka uda kuti anhu avazokumbira sori. Kudai ndakagadzira. Saka nanhasi zviripo. Vari kufamba. Vari kuziva mutana. Iwo ari mutana muno vari kutoziva kuti mukomana ari papa apa akagara pane mukomana ipapa apa haana kumira zvakanaka. Chavanonditenda ndechekuti handiwaimbisi rufu. Handiwaimbisi rufu kuti uchazviona kana ndichauraya kana kuti pamutana panapa pano ndakati ndinoda kuti ufe iwe. Ndinokupa dambudziko kana kukwenera moto. Ndiri kunoku. Saka kune vaya vanenge vabirwa toti ndabirwa ndoda kuti zvidzoke. Kune vamwe vatinoona vanoti ndinotumira nyuchi ndinozodini. Imimi munoita sei kuti kana ndabirwa ndoda kuti zvinhu zvangu zvidzoke? Zvinofamba sei? Ndati ndauda kuti nzira dzangu dzakatosiyana siyana. Unoona iwewe pamwe pacho ninge wakati uri mumba pamunoerekana wabudiswa kunze. Pamwe pacho Pamwe pacho unoona pamwe hembe dzawakanga wakapfeka dzisiridzo, pamwe kuzoona chii marongedzero ako mumba mako haasiriyo, kana kuzoti kana pawakachengeta kana iri mari kuzoona mari isiripo, nepamusana pekutoti iwewe wakaenda kutora chinhu chemunhu chakuda kuti chidzokere kumba kwacho, kwakuita hondo, kana kuti unogona kuremara. Waremara ubva wafamba wafamba kana muprofita zvinobatika. Iwewe wakaba zvakadai zvakadai zvakadai, saka zvinoda kuti zvidzoserwe. Micherechedzo iri kubva pazviro zvauti wadini wakabirwa. Wandinzwa here? Micherechedzo inobva pakabirwa. Takaona tine mushonga wokuti kana wadya uibva wati kana dumbu kuzvimba kana mwiri kuzvimba. Takazocherechedza pamberi apo sezvo ndati handidi kuuraya, ndakaona chirwere ichochi chachiiti zvakanaka, mushonga haushandiswi, saka handishandisi ba mushonga iwo, ndakauregera iwo. Handiwandinzwa? Aiwa, tinoda kungotenda zvedu nenguva nemukana wamagoverana nesu muzuva ranhasi. Ndati uopa seungwaru wako sekufamba kwako, uyezve ndinge ndiri kutaura newe zvakanaka-naka. Handitsvaki mari, ndinotsvaka kukuyambusa. Handitsvaki mari, ndinotsvaka kukuyambusa iwewe. Nekukuyambusa kwako kana uchida kuzonditenda nezvanenge ndakuti atinotanga ndati mutete yekusumudza yekukurapa, handisi ega kamukomana wekupenga pana wanolasha njera. Kana zviri zvinhu zvekutumirwa kuti munhu ari kupfuka zviro zvake, ninga kazhinji yeuti ndeyekuti munhu ari kuda zviro zvake, makatora ng'ombe dzake hamuchada kubhadhara, saka akarwadziwa, enda upengese munhu. Saka apenga munhu tikuti dzoserai mombe, munozouya nepana muti taakuedzosera mombe dziya kobhadhara, iwe akuita zheke zheke, vakutora mombe kabisira, bva vaenda kobhadhara, bva vadzoka vatati abhadhara. Right, ko inini musharo wangu andowandinzwa, ko musharo wangu? Saka musharo wangu usina bare zvakanaka, i takukupinzai mupfumbu dzamuri kusongana nadzo. Ndati handitsvaki mari, asi anenge ari kuzvipira iye pachezvake ega kuti ai ndinoda kuzvionera, ndoda kuwedza ndozviona, ngekuti kazhinji ndinoti ndinoshanda nekuti handibva ndati ndakupa wandipa mari yakati, kwete, iwe wega ndiwe unouya kuzoti zvinhu izvi hazvaita. Kana zvawirirana neropa rako, zvawirirana nyadenga, zvinhu izvi hazvaita sei, ha zvakanaka chamai. Saka right, pakanaka ndinoti pakati, ha pakanaka, so ndichazotsanzira pashoma nepashoma ndisvika pakati zvakanaka izvi. A ndoda kuwedzera, tinenge tiri tese wadi tau mukadzi nemurume, takupindirana, takufamba nzira, tikufamba nzira imwe chete. Ndibva ndati ndiri kutarisa kuona kana kunzwa makore ano nemaitiro ari kuita, vazhinji vari kumhanyisa ropa, asi mhedzisiro inonyangara. Umwe aibva azera nekuti ndinonamata, handinonamata, iye ane toti kupedza chii wavo. Handiregi kutaura. Mukomana akapinda mumba yatihobvu achida kufunga kuda kumushereketera tiyo panyamaro, ndafunga kuda kushereketa munhu, saka akatoka nekatatu achimutarisa, so aibva amutarisa so usiku, hati usiku unoendepi? Uya kutirare hedu mangwana uno vari kutambira mari dzavo panyamaropa dzeto nefetiraiza yanga abhuka da kutenga. Uya ndigare, uya urare hako, gadzirai chikafu mupe munhu uyu arare panapa. Wamai vagadzira chikafu, wapiwa mukomana. Asi mangwana kuseni akati, a iwe shamwari, uri mukuru iwewe, haufaniri kusorara mumba mangu bongo. Uyu aibva akumbira, ndakumbira here? Ndiwakandionawo ndiri pakuti ai usatambure pakurara, ndanga ndakamira hangu pastation. Saka dambudziko nderei? Kanzi aa ndakutadza, nyaya dzatanga nadzo dzasiri idzoba, asi chitarisa uone handimunenzai. Ndakati wandiitwa, ndakati ndine ropa mukati, asi azura nokunini, chitarisa manje wotarise kuti zvakamira sei, ropa riya rakudii, zvaparara, asi hazvina kupera, zviri kumhanya nedziri. Ndoti bati ndidi masoko. Tati wavakidzani wateereri ndiwo unowatsinhira, ndiwo unowapa mashoko. Ndasvika mashoko makanditumira kuti enda unzwe kuti akamira sei mhondoro yatakaona kwaniki kwamambo. Inini mambo handimborasani naye ba, mambo wacho handirasani naye. Zvese zvanga zviri kuitika paya ndati padhuze dhuze. Kwakaita doro remagamzo, wakandonzi vakomana sumukai, hari yauya iyi. Ndakati handitangirwe nevakomana zve. Muka mukomana, mukomana akamuka bva abata kadende bva amwa gudugudu, anzi abva wadhisha wamwe wapi zvakanaka-naka, akaita saizvozvo. Saka tinotenda wamambo wacho ndiwo watinotoda, ngekuti vanhu wacho havafaniri kufa ba, vada kununurwa. Wanoda kununurwa, kwete kushanda nemunhu ari kuinge ari kushanda nekuda kushushina umwe, kudya umwe woshandisa. Ninga zvandiri kutaura izvi kuti mai waya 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 wakakanganisa vakomana, mukomana uya mukomana mutsvuku uyo nemukadzi wake mutsvuku uyo, wakatokanganisa kotora muro wekumuisa mudare, wakatokanganisa. Haiswi mudare ba, mukamuisa mudare matovhiringidza. Unoenda wakabisira mhose wandatambudzika. Uri wegako uchifamba pairi patatu wazviyamura, iye hapana. Takazovadongorera futi. Mukomana wake iye mukadzi wemukomana wake anga ari kupengereka, hapana zvawakamuita ba. Aipenga atokisa chete, aitokisa chete, wakamuisa, wakamuisa chete, hawana kumuisa. Asi pamusana pekutoti uyu ati wandionesa pano nyika yese kwatinogara, waziva kuti ndizvo basa ndinoita. Aida kuinga kuna chiremba ofumura inga kuuya kunoku. Mukadzi wangu ari kuita ropa uku nguva nenguva, inini ndinozvimirirwa, inini ndinotadza mutezo wangu unodzoka kuti akadiki. Inini zvandinoita ndikadhaa mudzimai ndondomutarisa kumufuratira pamundomuregedza wouya tochigadziridza. Hatinei kumupumha ba, kuti muroyiwe, kwete, haapumwi ba. Tomugadzira wochienda wofa, ngekuti iyo zvamakamuita makaita ninga makatomupumha kuti muroyi. Zvino haanzarwo ma, kana dai ari muroyi kana asiri muroyi, asi haanzarwo. Wanozopuma ndeuya munhu anonge akuuya kuuya pauri straight, iwe uri muroyi iwe. Ini ndiri muroyi zvakanaka, wandipumha ka, ngatifambe tete muchienda. Muri wangani? Muri vairi. Kana matadza muda kuenda kumuteo, mochienda kuna mambo, tiri kukumbira tiri muisirani muteo ngoti andipumha. Iye kuda kuti waende naye izvo, ngatiende kumuteo. Vanomona anobuda uyu ngekuti akatongwadzwa, anobuda bva abuda vati mune mhosva, ndibhadhare. Saka zvinhu zvakaipa. Saka ndinotenda mhuri yese yenyika, mabasa mhondo tabata nyika kuchengetedzwa, kuda kuitwa chiwanhu chinodiwa mutete, kwanzi mutete mumusha. Yakafanana nefoni, uri kufonera munhu amene Jubek, uri kufonera ari kuZambia. Saka mutete ndiri kufonerwawo inini chapansi newanhu vari panapa kuti chapasi uya utikurukure. Ifoni iri kufonwa iwe. Zvandiri kutaura zvese izvi kutomubvunza mukomana ndaenda hazvizivi, asi mukamuturira anobva aziva. Kana kuti taakupinda mumanheru taakuonekana taakuenda ndochimupa matare, ona apa neapa, ona apa neapa, ona apa neapa, apa watambi wakabisira. Ehe, unofamba wakadai so, unofamba wakadai so, kwete kuti iwe une mhosva, une mhosva iwe wonda kukubvisa mujeri. Hazviitwi bazvo, waita mhosva yako, saka pedza mhosva yako kuti ndururani dzimwe dziziwe. Ndururani dzimwe dziite sei, dzizive kuti zvakaipa, kwete tau uzomuona mangwana. Zviriko zvekuti unobatwa bva wapinda mangwana wezomuona ari kunze autaratara. Asi munotaura kuti chikwambo chinyi chinonzi chikwambo, ko uya abudiswa naani uyu? Ndokutuma enda ubudise iwe, kuti ndokutuma enda ubudise munhu, kuti toenda iwe ndauya zobudisa ningi unobudisa kwakuda mweya chinonzi chikwambo mashiripiti twandikutaura uku izvo. Kana unonge unoziva basa rako wese unogona wabata wakaona kwasiyana siyana. Kana waneta unofunga kuti mukomana akafarira kamwe kavhidhiyo kakakataurwa akanzi kanokwana iko musoro kacho. Kana waneta nezviro zvakaitwa nababa navasekuru navasekuru, unoda kuedza kuzvifumura asi hauna kupinda. Ndaremerwa, ngawabude, ngawaende hawo, handichawadiba, ndakuda kunamata. Wawafumura iwe, hauponi, unofa. Ndopaya pamunenge makuzoona anzi tsvimbo iyi. Yabva apa takura kuda kuida iso yaramba asi inoda iso ngasimuka. Tunhu twacho itoto twakufumura. Saka wangu hawaratidzi. Wariko. Nawo. Ndinokurukura nawo. Muonese mukomana kuti atibudisi. Tikabudisa ndakuwadza mhuri yepano. Ndakuwadza zvawakaromba waya waya. Ndawakanganisa. Asi munhu kana achida anondouyawo. Ndanetswa neizvi, ndanetswa neizvi. Kune vanoti vanekosora hanzi chikosoro chiya chisingaperi chanzi chii. Munoedza muti chii? Tunoedza chokoro, tunoedza chokoro. Hanzi muzariswa tinobika. Tinobika izvo. Kubika, kubika uchipa mushonga uchimwa zvimira. Kune waya waya vanonzi wagadzirwa wada kunga watonzi anomira zvakanaka naka wada kugadzirwa tayari nyaya makumbo chichi. Kana zviri kuda kuti zviite zvakanaka zvinoita zvakanaka. Asi kana pane chikanganiso hazviite. Umwe unorarama hanzi wastroka asi zviri zviro. Zvimwe zvacho zviri kuuya nezviri kunge kutoti unotakura mimba kusvika usununguke uri kundodya mapiritsi. Asi auziziwe zvakagadzirwa sei ari kuziziwa ndiani? Kuti mapiritsi akagadzirwa nei? Mati chikwambo chakagadzirwa nei? Ko mapiritsi akagadzirwa nei? Tinongonzwa kuti miti, midzi. Ini ndotora manje midzi yacho kazhinji ndichigumbira. Ndipewe miti yakanditi zvakati nezvakati. Dambudziko remunhu ndezvakati. Ari kudura ari zvakati. Ari kutsvaka munhuwo chisikwa tichikumira nyadenga, nyadenga batsira muti wako unobereka uyu. Hausi kuda kufa wakadaro ba uyu. Unogara ubereka. Saka tora muti wacho tiise pane uyu. Uyu muti uyu ubereke uyu muti urege ubereka asi uyu ubereka. Ubereka munhu wake zvakanaka. Uyu ari kufamba asi kufamba zvakanaka. Asi totora uyu munhu uyu ari kufamba ndizongorora takura uyu. Ari kufamba mushe. Saka takutakura zongororo, zongororo rege kufamba mushe uyu ndiye afambi zvakanaka. Tatora zongororo taisa pane iwe, iwe uchifamba zvakanaka. Zongororo taenda kofa. Tauraya mhuka tichisiya munhu. Ndezvazvo. Aiwa, tinoda kukutendai sekuru nekutipa mukana wekukurukura nemi. Tinogutsikana kuti vazhinji vanenge vachiona chirongwa ichi vane zvavadzidzawo muzuva ranhasi. Uye kune vamwewo vanenge vachingofunga kuti zvimwe kuda kuti ndiite mari ndinofanira kudeura ropa. Ndinogutsikana zvekare kuti matsanangura kuti aiwa zvinhu zvinoitika asi zvisina ropa mukati. So tinogutsikana kuti vari kuona, kune vaoni vari kuona chirongwa muzuva ranhasi, vazivawo kuti aiwa dzisi nguva dzese dzinofanira kuti udeure ropa rehama nekuda kwekuti ukwanise kupfuma. Saka tinoda kukutendai nekutipa mukana uno. Zvichida pamberi apo tichadzoka zvekare kana tichinge tapiwa zvekare imwe mibvunzo. Zvichida kune vamwe vaoni varipo, mukazonzwa kune vazukuru vanenge vakufona, kune vanokumbira nhamba kuti hatachikumbirawo nhamba dzasekuru. Ndakafarira chirongwa ndoda kuti ndinobatsirwa. Saka kana mukazoona vakukubatai, zvimwe zvacho zvinenge zvichibva zvekare nepachirongwa ichochi chataita muzuva ranhasi. Ndinotenda inini ndakati panapa panofanira kugara nefoni yebasa. Foni yebasa mukomana haanei nayo ba, haafani kufamba nacho ba. Chinofamba chinogara namakumbi, makumbi vanogara ndiwo ambuya, ndiwo ane basa rese. Ini ndokurukura zvega ndokurukura makumbi ninge vari mudhuze, ndiwo anomira basa rake. Ndiwo anozoziva kuti nhingi atifonera sekuda kwaita ikoku, ndiwo akabata masoko kuti kune vakomana ari kuuya. Kwanzi mati wani Muradzikwa? Tarendi Muradzikwa. Ari kuuya. Ndikati zvakanaka kana mandizivisa ngaafambe zvitsvene. Ndinokumbirazve kuti ufambe wauya zvitsvene udzoke zvitsvene. Mukurarama panyama muyande waMwari panyama ivhu, asi anenge ane zvaanoshuwirawo kuti zviwanike pamberi pake nekuwedzerwa nguva. Usiri kubira umwe masoko, usiri kushiwa umwe munhu zvaari kuita. Zvimwe unozvitora nekuchiwa kuti dai zviri zvangu izvo zvisiri zvako. Mhiko iye yakanga ataura kuti kana wazochiwa unoenda naiyo, siyana nei. Zvinofambisa saizvo zviriko zvinoitika. Saka ndinotendawo kana kune vanobata masoko yekuti wazoda pano vanopiwa na muti chi namba ndizvo mopiwa semaitiro aita iye amene akandovhima vhimawo amene mavhimiro akaita iye sezvo ndakakuona mukomana akamuona kwamambo. Saka kuti tinonge tinoonana tinobata mukomana, mabata mukomana mabata inini. Tinokumbira chaizvo. Wane mitsana, wasiri kuona zvakanaka, rudo mukati, kuwirirana. Kwete kuuraya njereba, kuwirirana kuti muwirirane mufambe mese. Umwe munhu anogona kufungira kufamba pabasa ndinga zvekufamba nebasa so. Naye musikana handikunita uri kufamba naye ubva wada kumufungira kuti ada ndakwanisa kumurara. Tinenge tinogona kutoti iye anogona kupinda kuti ai nini bandini basa ndinge ndikuda kusenza inini ndafamba newarume, asi pano ndofunga zvakaipa anosvipa moyo. Hapana chaanomboita, anotofamba naye ndobva tanenge tiri vakomana tese tinomudira. Wofamba mubasa make imomomo ane vasikana nevakomana ari kufamba nawo. Kana ndiri headmaster kana ndiani ndiani ari kufungidzira kuti dai ndaona akandomuti guu mukadzi wacho moyo wasviba. Hapana chinomboitika ba. Zviri kunoko tinogadzirisa izvozvo izvo kuti basa da kufamba, kwete kutoti wozoregera basa nemimba. Tinoti mune ungwaru zvakare zvekutoti kwakugadzirwa zvimazuva ano zvekutoti unodya unobaiwa, kusafisa nyama, nyama yako iri kusafa, pasina chauri kumutswa chisino chiri kubuda, mari yacho ida kuzosvika ipi nayo? Wosafisa nyama, kutengesa miviri. Handizvide, handizvide. Munhu ngaandoradzikwe basi, andokuona kudai kuti bva kudai ona kuti aiwa aiwa. Unogona kupinda basa rako rawakapinda racho wototi isimba raMwari, risimba raNyadenga, asi kumashure kune wakomana wariyo wanotaura kuti mukomana akandosvika kuti gupa basa nzi uya pano tinzwe iwe rudini dai asi awe ndingaita anofikira kugara panapa. Kuratidza zvinhu zvese zviripo pacho zvinenge zviri kubatsirana, uyezve zvinoitira futi kukoka kutoti vanhu uri kubatsira wacho uri kupinza masoko yacho yekutaura iwe vari kubatsira nazvo, vari kupikisana newe uchibva wataura handi wati wapikisana nawo, wakumbira kuti toda kuti tinzwe chokwadi zviriyo here? Zviriyo, asi wandaendera anu ndichapasi mwana wakagona kodzuwa pana nyota, wakagona padzuwa kwapana nyota, ndize svipa svipa ndobva kutete ndobva ndakatorwa ndiri kuMozambique, vanhu vachobva vauya vari kuuya kumusha kwavo kwakaterere wahwesa wahwesa wandakagara pano pamusha wahwesa. Ende maro riri kureva kuti ende maro iri riri kureva kuti ndoda zvinhu zvinyoro. Wabvunza machira matsvuku ndakudzokerera. Machira matsvuku ane ropa mukati. Kana ukazoona kuti wari pachinamato wazoita michinjikwa mitsvuku ya kuti akanamatiwa nzi mune ropa mukati mukati. Mukati menyu mune ropa mukati. Saka vanobva vapiwa chii? Chitsvuku. Vanoiswa pahanzu dzake panoisa chitsvuku. Saka unofanira kupfeka hanzu tsvuku. Saka muti uyu neni tiri tese. Vandiwanizwa muti uyu neni tiri tese. Toda rugare pano, toda zvinhu zvifambe mune zvakanaka munzvimbo. Tinokumbirawo, zviri kukumbirwawo, tiri kuzvidawo kuti zviuye pano. Vanofarira mango dzaibva vachidya zvakanaka, kwete kuti tochiisa muti apa toti mukarati, muwanga, mutsatsa, haumbodyi nemunhu bamutiwo. Tomukira pano mangwana mangwanani, kana munhu wanomukira mangwana mangoenda kuombera bo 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 kuombera pamuti apa. Ndio zvatoa zvine ropa mukati izvi. Iyo zvinai? Zvine ropa mukati. Nenguva diki diki wakutora kuti wanoenda kwawanoenda, vamwe vanopfeka nguva svipa. Nguva svipa zviri kureva kuti pane shawi rekufamba usiku. Saka ndoda kuedza kusumidzwa. Iye aibva ada kusenza naro. Wandinzwa here? Ane hanzu svipa. Mune chisvipa, mune chishawi chakaipa, asi ada kufamba naye, ada kubatsira. Kana ukaona kana muprista, ndakatomunetsa nemuprista. Ane hanzu iyoyo svipa iyoyo. Ndikati shamwari. Lirangwe. Lirangwe. Ari mupenyu? Ndakati unofa nazvo izvo uri kuita izvi. Iwe uri munhu wemurume wopfeka chimbuya woti hanzu yatakanzi ndiwe muprista. Chakaipa chishawi chaunacho. Kwanzi akana azokumisira kuti aiwa uyu ari kundiona uyu. Saka munamba ndapedzera kuita pana manamato azoduzoti tizofambe tiona munamato nemunhu. Zvakanaka. Asi ndakazonza pati paya paya anonza kuti akakudubura. Akakudubura chinhu chake. Ukatadza kuchitevedza unoenda. Pano pano wakatadza kuniteedza basa rawo ndere kutambura. Kwete kufa. Wanotambura. Nhasi ndototora nguva nenguva panapa kuti hamusi kufamba nesi vana tezvara pana hatisi kufamba tese. Munogona kuenda kubasa, munogona kuenda kupi asi kune dima mberi kwenyu. Nepamusana pekuti hatisi kufamba tese. Ndakakuyarusai. Matokurawo. Asi kuti muchayeuka kumashure, makuda kutamba nezviri zvino izvi. Muti sekuru wenyu mai ndiye tsviru. Imi mai ndimi wanhu kwawo. Makasikwa imimi kuti muzowe panyika, kuti muone zviri pamberi nezvekuda kuti zvakuda kuita zvetunga renyu zvezera renyu. Asi nhasi uno munotaura kuti haachapasi. Ha, tiri kuenda mubasa kana kubvira kumzvenga mzvee, tamzvenga chapasi hatifani kumuoneka ba. Unoda kuzoona tine basa. Unoriona basa iwe wanimzvenga ini? Unoriona? Ah, riwariki. Saka ndio masoko ndotanga ndiuraiba. Tinotenda nekuvabatsira wese vari kuteerera masoko autaura nekufamba kwaita. Ndinokumbira zvakare ufambe mune zvakanaka, usvike kuofisi kwako mune zvakanaka. Wari kuteererawo wagamuchirawo masoko yacho mune zvakanaka. Asina kuzvigamuchira haisi mhosva, haisi mhosva. Asina kuzvinzwa haisi mhosva. Umwe munhu anozatsana kuti ndaonekwa kana kuti zvinhu izvi mukadzi ndada kumudzokerera. Unoziva zvinoitika murume zvaanoita zvekutoti unogona kunzvenga nzvenga mukadzi wako kuno ndekeropa kuno wauya vakumbira zvavakumbira vandakupa abva waenda. Unoshungurudza mumusha. Mukadzi apiwa chidzima idzo anonzi wabhururu wako. Iwe ndinotaura kuti wabhururu wangu ndowakundipa izvi. Iwe kandi ndiwe iwe iwe wakazvitsvakira wega. Mukadzi aibva amirawo panzvimbo yekuti ehe murume wangu akachena, ngekuti uye akatisunungura mudzimai wangu, mudzimai wangu da kufamba naye, mudzimai wangu azonditi ndakachena. Ini nomuudza ndi ndakachena. Asi mukufamba manje iwewe kuzvarwa kwakaita kusvika kuzokupfimbe upinde mukati memusha iwewe hauna kuziva ba iwewe kuti zvakaita zvakamira sei. Ambuya avo hambozvimiriri vakutaura kutoti panapa pakachena. Wanoziva sei? Ndizvo ndakabvunza, munoziva sei kuti baba wemurume wenyu, baba wasekuru wemurume wenyu kukura kwawo chii chawakatoita? Saka zvakanaka apo ndakanga ndiri pano pamusha panga pane mbuya wakuru wakabereka chii murume wawo ndakagara wakazviitinisa kuti chokwadi zvakaitika zvakadai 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 zvakadai. Asi chakanga chikutaura ndizvo zvinotaura izvozvo kuti hachidi ropa. Saka wanzvenga kudare wewe zvanetsa uri kudhefenda nemukadzi kuti ihama iwe uri iwe pana mabishi zhongo unoratsa mari kuti uenda kuchina chiremba kuti zvinhu zviya ndakudzungurudzwa nawo vanhu wayo vakuti ndini iwe uri iwe. Kune wanoita futi basa iro kuti wasvika panapa vanzi ndiwe wani ati talendi munadzikwa izvo bvanyiwa pasi wozogara nekugara kwanza tande munadzikwa akaromba kwachapasi imhosva iyo iye haana kuita sei kuromba kutora zita rake chete uchirishandisa kuti ubhadharwe nezita rake imhosva iyo imhosva hombe. Unomudya hako unomubhadharisa mwana wake muzukuru wake unomubhadharisa asi achapfuka hakuna kwauri kuenda nemari yacho unomhara ngekuti wabira munhu. Handiwandizwa ndinotenda chaizvo ndikutandara nemune zvakanaka ndikuti batei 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 zvekutoti dai kuti zvizonge zvaita mune zvakanaka zviri kufamba mune zvakanaka. Ndaizoda kuti pazoite pari kuitwa mutambo ani munonzwa kuti pari kuitwa mutambo mubva vati ngererererere wosvikira vanhu vari pano vari kudyira dyira handi munonzwa here iwe wari kugara paitora vabva vaendesa kuti zviriko chiwanhu ndicho chikuru. Wamwe vari kuita kabisira kuti zvisazirikanwe. Umwe ari kumhanya muchinamato asi ari kuziva kusaidi kwake hanzi ari kunamata asi ari kuuraya wena. Handikundinzwa asi zviri pano ndezvejekerere. Unouya zokumbira zviro zvako umwe anobva auya nemuno. Ini ndakakumbira ndakumbira kamukadzi uyu ndikati iwe unoda chirombo chogara pamusha pako wana waripi ngekuti wamwe muna hapana wana waripi kwanzi wana hawana basa nini wana wana wanogara kumusha kwavo wanogadzirawo dzavo nzvimbo iyi nzvimbo inoti ini ine nzvimbo iyoyo ndini ndakagara izvozvo vakomana varipo ipapo wasati wabuda waripo kana kuti da kuendepi da kuendepi da kuendepi. Haambofi ndamuti wakomana wako awa. Ndati ukhumura wakomana wadzoke pano. Basa rawakakumbirira wakaita. Wakasevenza. Wakasevenza. Saka vadzosere hawacho iwe hauchari kuwakwanisa. Vadzosere wauye pamurume kwako. Ndini ukati uri kuba. Ndini ndakakumbira here? Handi wakakumbira ndiwe? Ndini ndakakumbira here? Wakakumbira wega. Wakakumbira wega iwe. Ndakasvika pamba pako here? Ani ndi wakauya pamba pangu. Ukakumbira ndikuda kutoti ndotaura sei nemunhu uyu. Vanzi ada mutete. Uibva wabvisa mutete. Zvakanaka, toda kuita wawiri titaure tiri wairi. Ndikati handibvumiri kutaura tiri wairi. Ndina makumbi. Uyu. Uya mudhuze makumbi nyaya tiri pano dzakadai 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 dzakadai. Nyangwe kana anofamba pesi wachitofamba pesi tiri tese. Hazvina basa bazvo. Hazvibudika kuti chiremba uko ariko dhokota uko. Mukadzi anokumura imba achizvariswa wani. Ndezvadhokota izvo. Zvarema futi pano hatiti zvarema uri kurwara pano kutoti gara pano apa. Ndoti wambuya munhu muperekedze pachipatara. Womboenda pachipatara wobatwa batwa mhuri yekwake ichiziwa uda kupiwa zvauri piwa wopiwa wodzoka. Zvinoita kuti akhumuka pakukhumuka pano woenda kudyiwa kuenda kudyiwa kumba kwake. Apora unozotaura. Hatirambidzi ngekuti auda kuponesa. Haana mushonga chikwambo chekuti chiuraya ba. Jekiseni mapirisi aichi chikwambozve. Asi wautoda kuponesa. Ini ndoda kuponesa. Saka nditadzirana kuti musaende ba uya ndoda inini kwete. Noti ngaaende kuchipatara. Ouya pano. Ndakuterekera iwewe handiti sunungukira pano zve. Uri kutsvaka mwana waita nhenga waneka chi wada kuita kachi wada kachi ndogara panapa. Unofanira kusungwa kuenda kuchipatara. Kotariswa kuti zvarukwa naMwari zvirimo here umu. Zvinoda kufamba muhere ndikutaura ndiri kukunyepera ndiri pano zvinofamba zvakanaka. Zvozofamba mune zvakanaka. Zvafamba hazvifamba zvakanaka zvibva zvabhenda kuti aseku izvo makanyepa kuti zvifamba zvakanaka ona zvazoitika. Tibva tataura zvabvira apa zvosvika apa. Ndozvatinoda izvo. Tobatsira nechipatara. Kwete gara pano. Moti chikwambo kuchipatara. Kuno chikwambo hatichazivi nzira yenyu. Chidenga chikwambo. Pese pese chikwambo. Chikwambo ndiwe waka chikwambo chako chinova chikwambo munhu wakauraya wako iwe mwana wako. Wakumbirisa kuna chiremba vapingwa mwana wako kana hama yako munin'ina wako kana mai wako. Kuna rushandisa mai. Mune ndebvu ambuya. Inotorwa ndebvu ine mwana wenyika. Kubva igadzirisa kune kuna chapasi. Kubva yaenda. Handiti dzevakomana dzakawanda. Hadzina basa ba idzi. Dzine basa ndeidzo handiti. Yogadzirwa mai bvafa. Nendebvu yake iyo yagadzirwa nachiremba bvafa. Akushanda ndimai pabhizinesi pabasa. Asi mai achazoita sei? Machapfuka. Handikuona. Wawirirana nei kuti kune kupfuka. Ndizvozvo. Kune kupfuka musazonyeperane kune kupfuka. Usandiuraye nenzira isiri iyo. Kundishereketera. Chiremba zvakare usashereketere munhu kuti afe ba. Hausi chiremba ba iwe. Ukashereketera munhu kuti afe hausi chiremba ba iwe. Yamura. Ndati mhondoro dziya hadzaiuraya ba. Dzaiuraya watadzi. Dzaichengeta mhuri. Zvakunyangara pari zvino izvi makuti mhondoro hadzina basa. Makanganwa kumashure kuti kwaiitwa sei. Apo wanga uri mukati wanoziwa chaiwo chawacho unoziwa kuti wapinda muhondo waruziwa kuti chokwadi ichokwadi zvotaura chapasi chokwadi. Tiri kupiwa rwendo tikuenda kwataitwa kuti mufambai so. Hakuna tsaona. Ende taienda shuwa koma. Asi kwenhasi maakurasa. Ini ndinotenda. Kwa mambo kwakabikwa mhamba yanzi magamzo ndinotenda. Mvura yabva yati musi wachitulu. Ndozvitenda. Ndozvitenda. Ndo zvinodiwa izvozvo. Warungu ndivo vakazopirigudzai pirigudzai kuti munake kuzvibata vamwe vaibva vanobata vamwe vati handibati ba vamwe ndidini umwe wacho anoti handibati ba asi anoziva nekatsotso kake auraya bhururu wake ari uko kubva handibati ba iye asi adini anoenda koita tsitsi ndikuenda kochema amai kubva atenga mikwende izvi zvigirosari zvekuti ndikuenda kodini kopa kochema ndikochema bhururu wangu iye auti ni makorokoro zvangu zvaita ngatikuseenzese seenza pabasa. Imimi nekuona zvinhu zvauya mati makoro ndiye ane mari uyu. Onani zvaatiitira izvi. Achema hama yake. Iye atora hama yake yekuseenzesa. Iropa iyi. Asi hama yake ichamuvhiringidza pamberi, amuchazoona yava tsuro agara pagwenzi pasina kwaari kuenda, amira ngekuti ari kushandisa ropa. Ini randinoshandisa mhuka, wanizwa, randoshandisa chi mhuka nemiti. Zvaishandisa mhondoro, mhondoro dzacho zvati kutaura mhondoro. Mhondoro haikwanisa kusvada munhu ba. Kwanzi kwaita mabandu pato kumusha kwedu, kwanzi kwaita mabandu pato. Munhu aenda Blantyre kuMalawi, watora nyaya yenyuchi. Waenda kuMalawi kobikwa, kwanga kuna chiremba. Aibika kubika vanhu izvozvo izvo kuti enda zvakanaka. Usazodye jongwe rarira, usazodye, usazosvike parufu didi. Zvakanaka zvaitwa saizvozvo izvo. Asi mangwana chapiriguka chabvondoka, uzoona munhu uya atono amira, pamwe ndiye atikutopenga. Zvinopirwa bva zvapengesa iwe, mhuri yasauka. Ndinotenda nekudzoka tadzoka namashoko. Ndinotenda nekufamba maita, ndinokutenda nekukudzai nechirongwa chenyu zvakare. Ndinoti ndakakumbirwawo zvakare inini kundishandire pachipatara pachikiriniki, ndizvo vakomana vekunyanga manesi apa. Mukakada kuzovabvunza kuti gurure, vanonzi gurure gurure kuchipatara pakambudzi, kuratidza kuti pane munhu iye wechiremba kuti anomirawo chiremba. Maprofita yacho zvakare nowada futi noti vakomana musada kuzonyepera munhu ba, vanhu wakane kupumha munhu kuti uyu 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 ndiye mukanganisi wako, wakanisa. Kana unokwanisa chigadzira chinyararire, wofamba wese iwewe unondofamba naye, asi muwengi wako. Asi muwengi ada kutarisa ndima yake achiona hapana iri kuitika, asi uri kufamba naye ndima hapana svipiso zvakanaka. Kwete kuti utoti usaende pamushanhingi, usaende pamunhu anhingi, aa handizvoba, ndiye ari kukonzeresa uyu, kwete handizvoba. Pana hapana hakata idzodzo dzekuti nhingi ndiye ari kukonzeresa, asi iwe wega pachezvako izvo ndikutoanda kuti uyo ndiye akonzeresa uyu, pamusana ndiye akauya pano. Dai panga pasina izvozvo izvo akandouya bva ati zvinhu zvangu ndakazokumura, dai zvisina kuzivikana nyika yese iyo, dai musiri pano ba izvozvo. Asi ndiye audini azvisimudza izvo, hazvina kumira, hazvina kumira. Tiri tese ndakagarira midzimu yekwake yacho ndakaiga, ngekuti akati yakundikana midzimu yekwanga ita sei yakundikana. Wakazviona sei kuti midzimu yakakundikana? Kuratidza zvanga ari kuda zviri kuramba kufamba. Woda inini ndagara pamba pake nhasi rari pako kuti imbavha akuda kundibira, iwe wakauya uriwe. Ndikati masoja angu ndinawo, ndichakutaurira vanopinda muzivi uya pamba pako, nowaperekedza ndoperekedza kugara pamba pako, asi ndikukuduburira kuti awa vanhu wako awa unondowanzwa pamwe unonzi kududu vari kukana wega wega mukati ma wega wega. Ndezvawo kana kutoti vanoda kutombikwa wakanyarara, vanoitawo kundonyarara zii, hawaoniwo baba. Saka nhasi pakuti ndakaipa kuti kana uda kupindira masoko yako, ndoti ndakupedza, ndati inini ufambe zvakanaka nekuuya kwawaita futi mune zvakanaka. Ufambe zvakanaka kune wane shungu. Inini handi tyi kana kuti handinyari yekuti munhu anotaura ari kwake kuti haa uyo chiremba ndewekunyepa uyu, handina basa naye ngoti handisi pamba pake, handisi kuita basa rekwake, iye ari kutaura ari kwakewo. E azotaura basa rangu iri, basa randiri kuita, handiti ndiri muroi inini, hazonditi aa handiro basa rangu iro, ndirakasita kubatai batai kuti ropa harishandiswe. Usauraya hama yako, ukauraya hama yako uri muroi, uda kushanda neuroi, uda kushanda bhizinesi nekuuraya, unodya nani? Dai kukwanisika wana chiremba iwawo wari kuita basa iroro racho iroro iro, wanotsvakawo mari, ukakumbira wanotsvaka. Ndinoti story yakataura ikasvika masoko kuno, ndinofamba naye ndinomuperekedza. Kana ipo paya zvekuti mambo kana ange ari akasununguka kuti a tiri kukumbira kuti chapasi ambouya mubveneki, tiri naye panapa, tinoda kuti amboti ndinongoya ngonguva diki diki ngonenge ndisina hanzu dzangu, ende hanzu hadzisi dzinoreva chirozve. anzi ipfendurwa igunurwa asi chinoreva zvanenge ndaona. Tombokurukura zvishomanene. Ndinge ndiri kutaura mashoko aya, ndikutaura pakanaka iyi. Unoona zvinoita pamambo paya. Ndinotenda masoko anotaura yabva yawirirana nezvandinge ndakagarira munzvimbo. Haadiba munhu kuti afe, kwete kuuraya. Awanogadzira chiro chekuti agadzira mukadzi, agadzira mai wake, ubva amuisa mufiriji, ubva amuisa muchitoro, kubva amuisa mumotikari, kubva amuisa mundege, abva amuisa pai, abva amuisa pai, abva amuisa pabasa. Iye auraya umwe wake. Gore rekuteera kuda umwe wake, gore rekuteera umwe wake. Mangwana iwewe hausi kumira kai. Kamwana kanobuda kane mudumbu kananganidzwa nanganidzwa. Kachaguma kakunzi fambawo. Kakufamba kakusvika ndokuchembera kawo. Saka iwewe kana wafa iwewe wane zviro zvako izvi zvichaenda kuna ani? Zvichaita sei? Usina kuzvigadzirisa. Ngekuti haasi kuzoenda kuzvitura. Anoda kusiya zvirimo. Mashoko akakura iyaya. Saka ati hanzi uyo mukomana wakomandisodza kwanzi angada kundiwachisa, anoda kumuwachisa story iye haandiwachisi ba. Furengi meno haandiwachisi ba. Saka ndaoda kuti iye ndiye achadini, achawasha. Ndikatuma tu vanhu wangu ino anoona dambudziko. Neshuwa kana wakaenda kumba kwake unotumirwa, wakaenderei? Bvuma kamhosva yako, bvuma mhosva yako. Ukabvuma mhosva yako unodini? Ende kana wakaenda wakaenda, usada kuzonzvenga nzvenga. Ende kana uri munhu wakangwara usati waenda kumatare ese akasiyana siyana, mhanya kuna chiremba wako wakatangira. Ndauya ndine mhosva iri kunzinzinzinzi, saka ndiri kukumbira kuti ei ndakazviita pano huno, saka ndikumbira sori, ndikumbira ndibhadhare munhu uyu ndakatomutumira shuwa. Unondikumbira kai kuti ndoda kuti mubudire nhingi pabasa rangu paya ari kundidzudza uya, saka da kuti abve basa iri ndibva ndakupa muti. Enda ndokande ubva wandiri patsoka yake tsve paanotsika pabva wakanda ipapa, ita kuti shamari budisa munhu wamuti tsve ipapo. Iye afamba aenda akavatsvesa ipapo. Mwedzi usati wapera unzi shamwari hanzi basa rapera pano. Vatenderi vaenda kuchiporofita vabata iwewe kuti ai wakapiringidzwa nemunhu uya ndiye akabudisa basa. Iwe hauchauyi kuzoti ndakabudisa basa munhu uya akaenda abva tinofungidza pamwe achaenda kuchiporofita abatwa kuti ndabudisa basa, ndabudisa basa. Saka ndoda kuti ndaiti pakana ndomundigadzire zviri kunziko, ndiyo uchaenda kubhadhara. Kana usina kuuya kundibhadhara, kundibhadhara zvinhu zviviri. Handowakakumbira ndiwe, ndii ndakakumbira here? Aiwa, ndinenge ndakakumbira ndega. Kutenda vateereri wacho kana vanhu wako wacho vaunonzwa nawo kufamba nawo, ngatifamba murugare. Aiwa, tinotenda. Ndinotenda, ndinotenda saunyama. Maita chikata soa nekutuma nhumwa dzenyu dzasvika pano. Wakomana wangu hawagoni kubuda pachena kuti waonekwe kutaratara kufamba famba, hawabvu ninge ndafumura. Ninge ndapa dambudziko mhuri yepano, ndinge ndapazve dambudziko kune wakatora pano. Zvinhu zvazovafambiri zvakanaka, vanoti ninge ndakazovapawo jambwa. Saka ndinoti vanhu varipo pano asi havabvumiri kuonekwa. Kati wari wana zongororo, wari wanako, wari matiro. Tinotaura nemi chikata kuti havabvumiri kubuda pachena, vanogara vari munzvimbo mavo. Tinondobvisa banda uko basi kuti kana wakuada tokupawo kufamba nawo chinyararire. Iwowo ndiwo anokufamba neve. Ndo zvatinoita mheta pano, ndo zvandinoita pano. Ndikaona makafamba rwendo rwakanaka. Ndo masoko makuru. Nokutendai mheta chikata soa nemasoko muchapendera. Wamwe wanga wada kuziva ndisati ndapiwa bhachi riya rakanzi da kusonwa, rinosonwa nowakomana. Apo ndinge ndaturirwa bhachi iroro kuti chisenza basa rako, munhu aita nharo haana kuzouya kuzoti ewo sori, takakanganisa kuzobata tizotsemura chipfeko. Kodai ndinakapfekurwa ukatsemurwa chipfeko ndoti kudini? Dai rinotonga rega nevakomana unotonga wega. Saka mangwana hazvinei kuti iwewe wacho uchiita dambudziko Kana kuti mhuri yako ichita dambudziko, hazvinei ba izvo. Asi uchazondouya. Ndauya kuzonge ndati bhachi riya ndakatsemura riya. Nderiri. Uri munhu wakachenjera, unouya unokasika. Zvandoti kana wakanganisa, mhanya una chiremba wako. Mhanya kune mhosva yako. Unotora mheta. Takabata vakomana, mukomana takabata akatakura zvakasiyana siyana. Anopisa imhosva futi zvakare. Anorasa imhosva futi zvakare. Pano pamusha. Imhosva. Zvakasimira zviri mukati make. Zvandakati ndini ndiri kupendera, ndini ndakafamba kovhima sembwa. Imbwa inopinda musango, munokumbira masango, mundibate. Musazokanganise zvandikutaura. Kana uri muvhimi, uitora imbwa yako pinda musango. Hauiratidziba iyoyo kuti mhuka iri papa. Asi inopinda muhwema iri yega. Saka ndinopinda muhwema ndega. Kana vakomana vanopinda muhwema vari vega. Iwe usingafungire unozonza kuti me mhuka yabatwa, wosvika padhuze kokoko. Ndizvo zvakaona wabatwa uchazobhadhara vega nemhosva yako. Imbwa iri kudini? Iri kuvhima. Yawakakumbira. Kana wakumbira imbwa, imbwa inoita sei? Inovhima. Famba nayo. Watora imbwa pano, enda nembwa yacho. Ichavhima imbwa yacho. Yabata ichataura zvayabata. Uchafamba nayo. Saka ndototi hazvionekwi ba. Iyo haunongedzi ba pane mhuka kuti imbwa bata apo. Unoti tiri kupinda, kubva wapinda musango, bva wagara pasi, bva wakumbira. Kara kara, makare kare, waigara pasi. Wa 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 wa, tombopinda musango. Toti masango akachena nalo kwete. Tikukumbirawo nezviri kumashure kwedu, tifambe tese. Mwapinda. Kana idzo mari dzanyu idzo dzidzi. Umwe anoti atambira nhasi bva aparira kubhawa. Asi shawira acho chiremba wacho pamuzi haambozviiti ba izvozvo. Yapararira mwa yapararira. Kana kupararira muvasikana. Yoparara mari. Asi tenzi kana shawira charidi. Unotoona mangwana mari yacho chauda kuronga hapana. Zvinoitika. Saka imbwa zvakare. Zvinoita basa iro. Imbwa inopinda musango. Ndati imbwa dzangu dzinopinda vi? Musango. Ende handisi kuti ndikutanga ndinotaura ndega kuti imbwa ba. Kana story anadzo. Imbwa. Anoti imbwa yangu ndingaiti sa. Inoyi. Ya, ndizvozvo. Handizve? Ndizvo. Muri kuzvinzwa here vanhu zviri kutaurwa izvo? Kwanzi imbwa, ukanzi sa. Inopinda vi? Musango. Yotsvaka mhuka ega. Iyo ichakukuteera bazuza kwati hau. Hau, woteera kusvika panei? Painenge yakwidza muti, papinda mwina, wouraya. Ndizvo zvinoitika. Ndo masoko otsikira kuti apedza mukomana. Hazina kupedza ba dodokerwa dododo. Zvandinoita kuti zvakare ndezvekuti saizvozvo izvi kuti zvinyatse kuti ndende kufamba mune zvakanaka naka. Ndinge ndichinge ndichitofarira kutoti handataura nguva yakareba maningi. Ndinofanira kuti ndingatiti dzvutu kuti vakomana vari musango imbwa iya iya vanoenda paya, munoziva imbwa painoenda paya paya mukati koko mauraya. Wamanotora madzondo. Kupa imbwa madzondo kana kupa musoro. Zvino ini handiiti izvozvo. Imbwa kana yavhima ngaipiwe chirango chayo. Saka imbwa padzinofamba paya padzinozosvika panapa dzinenge dzakuda kamuterezero, kabhotoro, kadoro kanopisa. Kwangu ndaimwa kachasu muno munzvimbo muno mukachasu inoanzi inouraya. Ndizvo zvimwe zviri kukanganisa futi wakwere izvozvo izvo. Kuuraya injini dzewana nedoro. Vamwe vasi kuziva zvavari kuenda. Saka ndinonge ndinenge ndikutandara kudai izvo, ndikutaura kudai, ndinoda kuti dzvutu, mbijana dzvutu. Kana namatare tiri pamatare, tapedza matare tochiti dzvutu, tapedza basa. Ndozvatinoita. Aiwa, ndizvo. Ndoti kana wapedza zvauri kuita, pane zvaunoda kutaura zvisiri zve kubasa kwenyu. Kana wapedza pane zvaunoda kutaura zvisiri zvekubasa kwenyu manje. Ukakoma nyaya ndichada kutaura zvaunoda kutaura zvisiri zvekubasa kwenyu kana zviri zviri mhuri yose. Aiwa, zvakanaka. Regai tinogutsikana kuti madzidza zvakawanda kuburikidza nechirongwa chatinacho muzuva ranhasi. Kune vane mubvunzo, ingokandai imomo mucomment section imomo, tinodzoka nayo zvekare tichizobvunza muchikamu chinotevera. Tatenda.